munotendera kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akafa akamuka akaenda kudenga. Icho chitendero chema Kristu vanotendera kwaari, noti kuti icho kwadi. Vamwe vese havana kumuka, wakafa zvikarohwa. Jesu akamuka. Wazinzwa. But do you believe kuti akatomuka? Vese vanofana kupondwa vanomuka. Kuno kwaAfrika hazvishanise munhu kana mumwe chete. Wazinzwa. Vese vakupondwa vanomuka. Taure zvari kutaura izvo. Pamusana pokukolonizwa kwakaitwa takaitwa nevanhu vakauya nechiKristu muno. Ndobva tasiyiswa zvakanaka zvataita isisu zvakunzi zvakashata. Akaropafadzwa mberi kwamunoenda achatenda kunyange asina kuona kurova kuti it's actually a blessing to believe in that Jesus usina kumuona. Iye achiuya akatoprofitwa asitauya kunzi kuchauya Mesiya. Amen. Mambo womaJudha. Makapaverenga pavari kuuya vachiti takajoina chitendero. It's important to understand kuti Jesu amuka kwakafa. Handiti tikaverenga Matthew chapter 28 tinoona kuti ndiendese pfungwa dzedu. Ndati zvakanakira chitendero chedu isusu hatitauri pfungwa dzedu. zvese zvakazoya achinzi 10 commandments nevakauya muno zvakanga zvirimo zvitori stiff vanzwe zvishepa vanhu zvitonzi zvikaipa. Idea notion iyo yanga ina Thomas, because Thomas aiti maona chamaona, but kuti tiprove kuti it's a reality tinofana kubata nemaoko, tinofana kugona kuisa munhu makakuwara nekubata maronda hake kana mata ivenyu padyo ndo munokumbira kuti vakusvitsirei kuna Mwari munomuwanira kudini. No. Isusu takasikwa kuti tidamate Mwari timurumbidze tirisikwa kuti achikusvikira izvo kuti aitei kuti awane chikwa zvikunamatwa nemimi. Saka Jesu andiri kuita izvi ndo nyaya yakanga yataurwa namuprofita Isaiah. We don't see Bible religion ichichinja. What we see kuchinja kwevanhu. Munhu anokuti siya baba wako mweya wakanaka unongokutora ito siya baba wako. Kuna vamwe vakuti baba hasi baba wangu izvi mweya wakanaka ndediabhurosi iye kana tiri kureligion kwedu kuchivanhu zvese zvekuvhurisai mabhuku iwaya manzwaka mweya yetsvina yakakuburitsai mudzinza ichikunamatisai zvisizvenyu vanhu kuti kuchivanhu tikunzi tinobvunza vakafa isu tichifana kubvunza Mwari. Zvino hakubisike because it's reality. Akamira izvo but wachimboteerera ndikuteerera hakubisike because it's reality. Dambudziko riri papa nderekuti mareligion mamwe anoti siya kwako uya kwangu. No. Parisofa zvandadzidza nemi ndozvataitaita. Aisofa pandadzidza nemi ndiri papodcast ndakuti isiya ichionera. Aiwa munodaro. Iye saka kunyepa. Kana kune vari kudaro vari kutadza handizvo zvinotoneka. Bhuku iri waMwari. Kuda kuti Mwari anenge munhu. Right, tikutaura pachimiro. Ngatirege kusvika imi mweya wamutaura nezvewamukuru ina handitambe ndisanga anonzi nyadenga mweya unoyera chonzi kuyera muchinzwisisa ndati chonzi kuyera muchinzwisisa anonzwa here aiwa ndati chonzi kuyera muchinzwisisa anoyera amutaura nezvake pese pese wamandaza isisu muchivanhu kupika naye kudai so wazinzwa. Kana iro Bible rinotaura kuti musareva zita raJehovha Mwari. Muchidaro pese pese zvamuita izvo. Right, makadi muri Zimbabwe and welcome back again panapa DJ Sparks pamwe mchisangana the biggest podcaster vachikurukura nemi vachikupai njere vachikupai mazano tinoenda mashow akasiyana zvinhu zvandirotenda kuti zvinogona kubatsira muri Zimbabwe nezvimwe zvandirotenda kuti zvinogona kusabatsira futi muri Zimbabwe ndinoenda nazvo panapa. Saka tingeti first time yakusvika panapa usino subscribe, please do subscribe because panapa panochinja upenyu, pane rutesve runogona kuita kuti upenyu hwako uwe better than zvawanga uri nesuro. Muzuva ranhasi ndine topic iri interesting zvekutodaro because patinonzwa nyaya idzi hatisati tambosangana nevanhu vanezvitendero zvakasiyana vakagara panzvimbo 1. Tinosangana nevamwe vachidzidzisa dzidziso dzavo vari kwavo, then tosangana nevamwe vachidzidzisa dzidziso dzavo vari kwavo. But muzuva ranhasi ndiri kufara because kuruboshwe rwangu tina Evangelist Marufu, then kurudyi rwangu tina Mandaza. Mandaza vane zvavanotendawo zvinotendwa nevamwe venyu vari kuona
this video. Then Evangelist Marufu wane zvavanotendawo zvinotendwa nevari kuona, asi chokwadi chendo chatinochida kuzoziva kuti chokwadi chaicho ndechipi. Saka nhasi tichange tichikurukura nyaya idzi kuti dzive pachena, tichibatsirana kuti mhuri yeZimbabwe tibatsirike. Ndo chinangwa chedu, ndo the reason why takavhura mapodcast aya, kuti mhuri yeZimbabwe ikwanise kudzidza, tiite zvinhu nekutaura zvinhu zvinochinja upenyu. Saka ndina evangelist vanotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari, ende tese tinofanira kuti titeere kuna Jesu Kristu anova iye muponesi wedu, achatiponesa, achaita kuti zviende kudenga. Then ndina angomandaza isusu takakura nawo, tinotovaziya zveshuwa. Takura nawo kana ndoti but munhu wekuti vanotenda kuti zvekunamata izvo zvinhu zvisina namaturo, ende vanotenda kuti Jesu Kristu anomiririra maJudha kukokoko. Havatendi kuti tese tinofanira tichiteedzera chinamato chechiChristian. Vanoti tinofanira kuti tichiita chevanhu chaicho, tsika namagariro edu, ndo zvinhu zvinotisvitsa kuna musika vanhu. Saka tichange tichidiscussa, but pekutanga obvious tichakorokotedza angomandaza muchirongwa angu. Aiwa, tinotenda zvinosvitsa mushure kuti taura zvinonzwikwa nevanhu pangosarudza zvinhu zvitsvene nekuti nyika yaipa. Alright. Then kuri bosho rwangu ndina evangelist da kutendai nekuuya kuzokurukura nesu, because vanhu vazhinji vakanzwa kuti tiri kuunza mumwe munhu ane chimwe chitendero havabvume kuuya, because vanongoda kungoti varamba vachingodzidzisa dzidziso dzavo kuna vanhu vanotenda zvinhu izvozvozvo. Havadi kupa vanhu mukana wekuti zvinhu zvingove pachena, vanhu vazochuza zvinhu zvakavanakira. Welcome, evangelist. Tinotenda Sparks. It's always a joy kusangana nemi mumapodcast yenyu, and we're excited. We always come mukatidedza, Ndatotaura nemumwe munhu aitaura kuti zvone after that debate samakaita na Apostle Chiwenga muchitaura about Sabata, aitaura kuti ndakuteedzera Sabata, pane zvandakadzidzira zvandakapika from zvinhu. Saka ndakaona kuti maprograms waya akakosha, anoita kuti vanhu. I think for a long time vanhu vanga vakatakura zita rekuti Christianity called Christians vanga vari too rigid, nekuwo nepride anditi kuzvikudza. But now for nekuti a global village, nekuchinja kukuita zvinhu, it's now important that we also come on the table. Hazvibatsire Sparks kuramba tichizvikudza tiri uku, tinofanira kutozvininipisa tuye, so that also we can reach out to many. I understand I've said this before, even by my podcasting, kuti mune vanhu Sparks. Saka vamandaza vaya vakataura vega isitisipo, ndiani achataurawo pamusoro pedu. So we must come. And I'm very happy because internet ichipinda, kune vamwe vanhu vakatora advantage yeinternet kuya kuda kuisa narrative yavo ivo. Though narrative iyoyo kuna mwana asingatende mairi, but what is important painternet ndepekuti vanotenda muchivanhu vakauya makataura zvakanakira chivanhu. Vanotenda mune chiKristu moyo motsanangurira vanhu zvakanakira chiKristu, zvoita kuti ivo vanhu vachuze kuvanda kuenda. Yes, that's very important. Because vamwe tiri kungotera zvatiri kuteera nenyaya yekuti hatina ruzivo. Hatizive, maybe takangoudzwa kuti ndizvo zvatofanira kuita, but maybe zvistori izvo zvatofanira kuita tichiita. Saka I'm very happy kuti mese muri panapa, Mwari vakuitire zvakanaka. Nyadenga musika vanhu vakuitire zvakanaka. Watya kuti ukati Mwari roza asiri here kuti okay. Saka obviously nyaya inonyanyonetsa pazvitendero inotangira pana Jesu. All right. Saka ndichapa angomandaza pekutanga wotsanangura zvakanakira chitendero chavanotenda, uyezve wotiudza kuti vanotenda chii. Then ndobva ndauya kuna evangelist, mobva matiudza kuti chitendero chamunotenda chakanakire chii, wai muchitenda. Okay. Saka ndichatanga naango. Maita yenyu
chakanakira chitendero chandinotenda chechivanhu chekuti ndiri munhu. Saka ndotevera chitendero changu, chitendero chemunhu mutema, chitendero chevanhu veAfrica. Kana chiti vanhu tikurava vanhu veAfrica. Saka toti nokuti ndicho chedu tinofanira kuitevera. Alright. Wangu. Alright. Evangelist. Yes. Why muchitenda chitendero chamunotenda? That's a very important question, Sparks. I think chekutanga ndechekuti chitendero chatiri kutenda ichi chatiri kurepresenta panapa chakanakira kuti chine bhuku rinopa direction ratiri kuti the Holy Bible. Saka hapana chatinotaura isusu dziri pfungwa dzemunhu. Iri bhuku iri ishoko rani? Ishoko raMwari. The word that is coming from God. So tinochitenda pekutanga because titori ne a sure word of prophecy. Rinonzi tinoita zvakanaka kana tichiriteerera nekuti bhuku iri rinonzi rakaita semwenje unovhenekera mune rima. Saka chekutanga we follow this religion because there is a holy book, the words of God, mashoko aMwari anotipa direction. So that's a very important detail. Then we are also told by the book kuti vanhu vose vakatadza vakasagona kusvika pakubwinya kwaMwari. So we are also told that we are also sinners. We have sinned before God, so hatigona kusvika pakubwinya kwaMwari. Zvinodiwa naMwari, the expectation inodiwa naMwari hatikwanisi kuiatena. So now because hatikwanisi kusvika ipapo, chinonyanyonakidza ndechekuti takabva tapiwa Jesu. Now Jesu ndo paanoya. Jesu anoya kuti zvichiita nyore kuti tigone kunosvika kuna Baba. So nekuti vanhu vanga vatadza vaifanira kufa. John chapter 3 verse number it's a verse really very familiar, verse 16. Nekuti Mwari akada nyika nokudaro akapa mwanakomana wake akaberekwa mumwe woga kuti ani naani anotenda kwaari arege kufa asi achipiwa upenyu husingaperi. Saka through kutadza handiti kwaAdamu naIve takabva taderera pazvaidiwa naMwari. Taakurarama muupombwe zvazvivizvi, taakurarama mukuba, mukuchiva kwenyama, mukuuraya, tinopondana. I don't know chazobatsirwa namukoma mandasa kuchiwanhu kutori nenyaya pfungwa dzokupondana. Kana uno wakamaka anotumirwa zvidumwa kuti aurayiwe. But now Christianity now we are being given Jesus. Jesu ari kuuya kuzopa upenyu kuti tichigona kurarama zvinodiwa naBaba. Zvikutariswa naanonzi musika vanhu. Ndingapindira hangu here ndisati taenderera mberi. Vari kutaura zvakanaka zvavakanzwa, zvavakaverenga mubhuku ravanoti raMwari. Yes. Riri 1. Asi mabhuku aMwari akawanda worldwide. Anotaura zvakasiyana siyana. Kune Hinduism, kune Islam. Kuti ataure zvari kutaura izvi pamusana pokukolonizwa kwatakaitwa nevanhu vakauya nechiKristu muno. Ndobva tasiyiswa zvakanaka zvataita isisu zvakunzi zvakashata. Anota vanozviunderstanda here zvokuti vakakolonizwa uye chitendero chavari kuteera chitendero vanzwa chekujoina. Anything chekujoina unojoina uchibva pareality pane pako chaipo unofanira uri ozoti ofurirwa unzi uya kunoko otanga kuita zvekokoko. Saka ndichiti chitendero chedu chechivanhu chakanaka nokuti achipambe munhu kuti uya kwangu. Ukanzwa munhu achikuti kwangu ndokwakanaka hapana chokwadi ipapo. Reality inogara iri reality semamira yakaita kuti iwe wakaberekwa uriwo kwanyandoro handiti. Saka uri mumwana aberekwa kwanyandoro nevanhu vekwanyandoro netsika dzekwanyandoro ndodza unotevera idzodzo. Ukaona wakurasiswa nemwe kuti chibva kwanyandoro uye kwangu vanzwa here pana ashora chitendero chako iwewe. Vese vari kutaura nezvavo matateguru
emarudziwa etsika idzodzo dzeikoko ndava kutaurira akanyorwa umai. Saka ine ndinoapikisa nokuti ndiri kuti hakusi kwavo kwakaenda apostori. Evangelist, no, zvaita zvakanaka because patawerenga I respect my convictions amukoma mandaza. Yeah, that's powerful, because unofana kumirira zvaunotenda. So that's very, very important, mukoma mandaza. But now I think patawerenga verse pana John 3:16 yati Mwari ndiye akada nyika akapa mwanakomana wake Jesu. So Jesu kana timuona ana kupiwa nemaJudha, but Jesu akapiwa nababa because ari kunzi mwanakomana waMwari. Then pavari kuuya vachiti takajoina chitendero, it's important to understand kuti Jesu amuka kuwakafa. Handiti tikaverenga Mateo chapter 28 toda kuti ndiendese pfungwa dzedu. Ndati zvakanakira chitendero chedu isusu hatitauri pfungwa dzedu, nekuti zvatinotenda zvedu zvakaita sei zvakanyorwa pasi. Saka kuteera hakuchanetsi, hakuchati idzi pfungwa dzenyu. Of course ndichazoenda kunyanya mamareligions avanga vasimudza kuti tiende mberi zvakanaka, nokuti tingapedze nguva nekutaura muchivhura pamunovhura. Ndazoona kuti motoziva kuti John pakare zvakataurwa pamuzviziva, saka musavhure zvenyu Bhaibheri, ingotaura nokuti kana inini iro Bhaibheri ori ndakatomboreverenga. Zvakanaka mukoma angu manda, zvakanaka kana wakaverenga Bhaibheri. Saka dzidzisa vanhu kwete kuverenga. Aiwa, nguva tinayo kasipasa, nguva tinayo ndazavari kumanyawo. Kana musiri kumanya regai ndivhure, nguva iripo. So pana Matthew 28 ndandoda kubudisa pfungwa. Jesu nawo amuka kuwakafa. Handiti verse 18 Matthew 28 na 19 noti ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndapiwa simba rese kudenga nepanyika. Ndindani? All power has been given unto me. Saka endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose. Jesu akutaura manje kuti vhangeri iri manje chiendai muno, right? Katiri kuno kuPalestine ndokwandamuka kuwakafa ndiri kuno, but panamuka kuwakafa simba rese ndanaro. Saka chiendai munoudza marudzi ose kureva kuti raakuuyawo nekunoku, raakufana kusvika raakufana. Jesu ndiye mwanakomana waMwari uyu, ndiye akachiti chiendai. Aitoziva kuti kuno kuZimbabwe kuri kuitwa chiwano. Maita zvakanaka chaizvo. Saka akati chiendai munosvika uno kuZimbabwe kuri kuitwa chiwano. Ipapo muno waitonamata, atozoti vanhu vari kuZimbabwe vari kunamata musika wanhu. Saka tichiendai munovaudzawo nezvangu ikoko. Saka isusu kuno kuJesu tiri kusangana naye nekuti akanzi anofanira kusvikawo kumarudzi ose. Hanzi kana wakanga wadaro pamberi noti muvabhabhatidze, endai naizvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba, Mwanakomana neroMweya Mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai. Munzwa Jesu manje, zvikanzi zvese zvandakakuudzai imi munovaudzawo vekuAfrica, vekuEurope, vekuAmerica, endai munodzidzisa marudzi ose. Saka Jesu anouya kuno because it was an instruction kubva kumwanakomana waMwari kuti vhangeri rakufanira kuenda kumunhu wese. Ndomagamachira atinomita kuno kunomasvikira anoitawo kuno. Zvakanaka. Ipapo zvinopa tenda sematauriro amuri kuita. Iye achiuya akatoprofitwa asati auya kunzi kuchauya Mesiya, Amen, mambo womaJudha. Makapaverenga? No, haiti mambo womaJudha, haiti kuchauya Mesiya mambo womaJudha. Jesu akanga ratidza kuti Jesu mambo womaJudha kunzi achauya, kuti warada kuti mambo wavaJudha. Jesu haana kuti ndiri mambo wamaJudha. Zvakaita akanga asati auya. Even prophecy yakaprofitwa. Even auya. Jesu haana kunzi even Jesu auya ndoda kuti ndibva ndapa ndikumuone kuti zvakabvepi. Jesu even auya, handitika, haana kuti ndiri mambo wamaJudha. But zvakaita nezvekuti maJudha wachida kumuuraya, mutemo wamaJudha waiti usauraya, nokuti wakanga ine mutemo waMwari. Saka achida kumuuraya wakagadzira nyaya yekuti ngatimuti ari kuzviti mambo wamaJudha, kuti wana Pirato mapolitician wakanga vari maRomans wati pane mumwe mambo, so vanotenga nyaya vomuuraya. Ndoda kuti ndiverenge nyaya yacho pana John 19 verse 19 inoti Pirato akanyora rugaro akarwisa pamuchinjikwa kwakanyorwa kuchinzi Jesu weNazareta mambo wavaJudha.
ndiPirato akaita izvo. Pirato anga ari mupolitician. Zvino vaJudha vazhinji vakarava rugwaro urwu nokuti nzvimbo iyo yakanga yakaroverwa Jesu pamuchinjikwa yaiva pedyo neguta rakanga rakanyorwa nechiHebheru nechiRoma nechiGiriki. Ipapo vaprista navakuru vavaJudha vakatona Pirato, musanyora muchiti mambo wavaJudha, asi kuti wakati ndiri mambo wavaJudha. Pirato akapindura akati zvandanyora ndanyora. So you can hear from this. Vanhu vakanga vachidhibheta nyaya yacho. Vafarisi ndio vakaenda vakati ari kuzviti mambo wavaJudha. Pirato akati alright, ndakukunyorerai kuti ndiye mambo wavaJudha wenyu. Akati musanyora muchiti mambo wavaJudha, asi nyorai muchiti ari kuzviti mambo wavaJudha. Jesu ana there is no statement you find. Mataura zvakanaka ndikupanzwisisa. Munoyatsonzo ongorora here kuti panguva yakauya Jesu, manzwaka, painzi vanhu vose, handiteka, vakanga vasingazoti kune Africa. Vaiti vanhu vese, vanhu vearea yavakanga vari, yavaiziva, vairarama navo, marudzi avo avairarama navo ivo. Kuti vanhu vazoziva kuti kune vamwe vanhu kuno, ndizvo manje mu 14th century, Jesu afa over 1,000 years ago. It's just like iye nhasi unoyi. Muri kuverenga mascripts, saka kudhara yanga yachinzi scripture. And mascripts aingonyorwa nevanhu achibatanidzwa. Handitika. Vachibatanzira ikoko zvinhu zvavo kuti zvifambe nenzira yavaida kuti zvibate ikoko. Hazvisanganisire isisu kuno. Isisu hatina mhosva yatakanga tatadza. Isisu hatina mhosva yatakanga tatadza. Vakanga vatadza ndivavo vakapiwa vatumwa ikoko. Vatumwa vedu kuno takanga tinavo. Isu hatina mbopararana nemweya. Tairarama chitungamirirwa nemweya. Ingave mweya yematateguru, ingave mweya yemadziki, ingave mweya yemakombwe, yaingobetsera kuti tirarame zvakanaka. Shoko racho rakangofanana. Redu kuno haraibvumidza kuponda, haraibvumidza kuuraya, zvese zvakazoya zvinzi 10 commandments nevakauya. Muno zvakanga zvirimo. Zvitori stiff. Zvishepa vanhu, zvitonzwika ipapo. Chichatadzwa kuti chichatadzwa ichi. Handitika. Chibva chaita effect ipapo. Handitika. Kuti magumbura nyadenga. Magumbura mweya uneya. Hatina kumbobvumidzwa kudoma musika vanhu kana kupika naye nokuti mweya unoyera, mweya mukurusa. Masha here mweya kutamba nayo. Mweya kutamba nayo yakawanda. Ana sekuru vako, mategura ako, kana ona panenga paina uyo mudzinzi. Ndiye mukatotaura nayo iyo, museka nayo. Museka na musika vanhu. Ko zvino nhasi iye musika vanhu wacho. Nyika yaipa. Kuti uone uchichikuitika munyika so apa mwari apa mwari yango confusion yebhuku iri rakaya muno. Harina policy imwe chete. Raunza madivisions munyika. Uyo kwane mwenzi ngotsvuku chakadai haina direction. Isisu kana chichiverenga tiita zvechivanhu chedu, ukaenda kuDarwin ukasangana nemudzimiko usikuti mauya mune here izviya era chakadai, mumusha menyu munoda kunadzirwa ichi. Obva enda kumatebhererendi ukasangana nemweya ikoko unokudhairita kumusha kwako kune ichi chakashata. Ukabva ikoko ukaenda kupi hazvina basa ndeupi kwawaenda, unokutaurira kuti enda unonadzirisa zvekumusha kwako. Atipambe. Hatina maorganization dzakafanana naakazouya naJesus. Alright. Aiwa mukoma Mandaza wari kureza mapoints ari very valid pamusoro pedivision. There are two things that I want to clarify and respond to. Number one, is it true kuti muBhayibheri Africa panguva yaJesu yanga isingazikanwi? It's not true kuti Africa yanga isingazikanwi. There are two things that you find.
Jesu achienda kunourayiwa pamuchinjikwa pano murume anonzi Simon of Cyrene. Simon of Cyrene anga ari an African. Hakuna maafrikeni ane zita rakadaro. Alright, saka ndanda kuti language inokuudza kuti asi maafrikeni mune. Right, ndinoda kuti ndiwerenge mavhesi acho zvakati zvibatsire. Kadai mukaverenga amukuverenga iwa ndana Timothy vanani. Isisu kunokutirana chi kana xoko kana chi zvechivanhu. Yeah, so ndada kuti pane patime yatiri kuverenga Bible. Alright. Kwakuine chinhu chainzi slavery. Andidika vanhu vakanga vari zvaitenderwa panguva yekuti uite maslaves. Muchatoona kuti panguva yakauya Jesu maRomans vanonzi vaRoma vanga vakatoisa maJudha pauslave. Saka kana wanga uri slave ainzi slave master aipa mazita kuava atora akapamba. Ndoti ndiverenge Acts chapter 8 verse number 26. Iri kutaura Jesu achangobva kufa, vhangeri ratanga kuparidzwa, vanhu vakanga vanzi vatanga kuparidza vhangeri. Pano mentionwa Africa. Zvino mutumwa waShe akataura naFiripo akati, simuka enda zasi kunzira inobva Jerusaremu ichiburukira Gaza, iyo nyika iri renje. Akasimuka akaenda. Zvino kwaakuine mumwe murume weEthiopia, muranda mukuru kwazvo waKandasi, mambokadzi weEthiopia, waichengeta pfuma yake yose, wakanga auya Jerusalema kuzonamata. There is an evidence kuti panguva yevanhu vaitobva kuna Ethiopia iri muAfrica, vachienda vachinonamata vachikrosa Nile River, vononamata vari muEthiopia. We even know kuti Jesu paakazvarwa, Bible inoti akatizwa naye paida kuurayiwa wana naHerodhi, akaiwa naye kuEgypt, akachengetwa until age of 12 years. Jesu akachengetwa muEgypt, Egypt iri muAfrica. So it's not true kuti panguva iyi Africa yanga isingazikanwa, because Egypt is mentioned, Cyrene is mentioned, also Ethiopia is mentioned. Ma countries anowanika muAfrica. So Bible rino recognize Africa, and also we see kuti by this time rikuto recognize kuti muAfrican uyu akanga abva kuEthiopia aitonamata. And then Philip akamuparidzira. Mukawerenga ndakuti muone kuti muAfricans ainamata achishandisa Bible ere. Tere munzwe. Akanga auya Jerusalema kuzonamata. Inoti pana verse 28. Wakanga achidzokera agere mungoro yake achirava bhuku yemuprofita Isaya. Munhu wekuAfrica aiverenga bhuku remuprofita Isaya. Filipo akamhanyira pangoro akamunzwa achirava muprofita Isaya akati, unonzwisa zvaunorava here? Iye akati, ndingagona sei kunzwisa kusina anodudzira. Verse number ukangotaura chete uchiti akataura achiti muprofita Isaya, isisu pachivanhu hatina izvo rinoti muprofita, rabva muna prophet, hachisi chivanhu. So nandoda kuburitsa pfungwa yekuti saka ndiri kuti hazvisi zvemadzinza edu zvamaverenga zvese izvi imomo, asi zvemadzinza edu ndizvemadzinza avo iko. Izvo zvakanaka semukoma Mandasa. Ndandisuda kuti nditi ndozvatinofanira kuita kana kuti chiwando chacho chinofanira kuita. Ndasikada kuti chiwando chinzi ngachidai. Of course I understand vari kurepresenta chiwando. Ndanda kuti mubate kuti number 1, Africa tikavhura mubhaibheri iri kuonekwa irimo panguva yaJesu. So it's not true kuti mubhaibheri Africa inoda denigrate. We also see also kuti maAfricans ari kuverengwa mubhaibheri. Uyu munhu wekuEthiopia aritonzi aitoverenga bhuku yaIsaya. So maAfricans atiri kutoona ari mubhaibheri aitoonekwa achiverenga waIsaya. So there were also Africans which are recognized wachitoverenga Isaiah. Then number 2, pane point your confusion yamataura kuti Christianity, I think is a important. I want to respond to that. Bible iri ndoti muzvo zvinotaura pana Vakorinde vekutanga chapter 1 verse 10 pamusoro peconfusion yamamuchiresa. Pana pari kunyorwa pana pakunzi, zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu nezita raShe wedu Jesu Kristu kuti imi mose mutaure chinhu chimwe, kuti pakati penyu parege kuva nekupesana. Bhabhiri ndozvarikutora, ndinokumbirawo kuti mutaure chinhu 1.
kuti pakati penyu parege kuva nekupesana. Chinzwai, kuti musanganiswe zvakanaka pamurangariro mumwe nekufunga kumwe. Zvandinoenda ndezvekuti ndinonzwa kuti mumwe unoti ini ndiri waPauro, ini ndiri waPauro, ini ndiri waKefasi, ini ndiri waKristu. Verse 13, ko Kristu akaparadzaniswa here? Pano kuti ini ndiri wekuSDA, ini ndiri wekuAnglican, ini ndiri wekuMethodist, ini ndiri wenguo tsvuku, ini ndiri wenguo chena. Zvikanzi ko Jesu wamuri kuteerera, is he divided? Bhuku iri harisi rinounza kupesana. Because patiri kuriverenga bhuku iri riri kutokurudzira kuti sanganai pamurangariro 1, taurai chinhu 1, musati ini ndiri wekakati, ini ndiri wekakati. Ko Jesu wamuri kuteerera uyu, is he divided? So confusion yatiri kuona bhuku iri rinotiudza futi kuti inobvepi. Varoma chapter 16 verse 17 verse 17 na18 inoti panapa, zvino ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu kuti mucherechedze ava vanopesanisa, vachigumbusa vachiita zvinopesana nedzidziso, muvanzvenge, nekuti vakadaro vabatire Ishe wedu Kristu, asi dumbu ravo riri kupa kanzuro. Zvikanzi muchenjere pakati penyu pane vamwe vari kuuya vanodzidzisa dzidziso dzinopesana nezvinodzidziswa nebhuku iri. Wakadai vanzvengei, nekuti havasi kubatira Jesu, vari kubatira dumbu ravo. Teerera muzvendo mberi, inobva yati vanonyengera vane mwoyo isina zvakaipa, nemashoko avo akanaka anobata kumeso. Saka taakuudzwa kunzi confusion iyi bhaibheri riri kutaura confusion yamuri kutaura haisi kukonzerwa nebhuku kana naJesu. Confusion iri saka papesera kutaurwa apo, mashoko amapesera kutaura pastor ndo amuri kuita chaicho imimi kwenyu. Saka kune vanhu vari kwatiri kwedu kuno, handitika kune vanhu vakamuka vakaona kuti bhuku iri rinogona kuti tigute, tinogona kuguta takashandisa bhuku iri. Saka vanonzi hanzi vanotsvaka pavanoda, pavanoshandisa vobata vanhu kumeso kuti vaone sadza. Nevakatanga vese kunyora bhuku racho vakanyora. Saka bhuku iri rakagara ita se, bhuku iri rakagara manje rati regai tichikupai chenjedzo kuti wakadai. Ndisaka kuti wakadai vanzvengei, riri kutoti havasi wese vachashandisa bhuku iri warida kushandisa kuti vanhu vapone, vamwe vacharishandisa kuti waite kuti dumbu ravo rigute. Saka confusion yamuri kutaura pane matsotsi, nekuti pane chakanaka pese panodirwawo chakaipa, pane chakanaka chese Satani anouya ipapo. Ndine mubvunzo wandinawo tichizoenda pane next mubvunzo wandinawo, asi wekutanga ndida kuendesa kuna angomandazi. Angomandazi, munotendera kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akafa akamuka akaenda kudenga? Icho chitendero chemaKristu vanotendera kwaari, noti kuti ichokwadi, asi kuti vanotendera kwaari. Nokuti inini munhu akafa anenge afa, wanzwa, hapanazve pachazonzi aenda samwe nenyama yake, because anenge atofa, ende hakuna kunoendwa nenyama, nokuti kudenga kwacho, kunyika dzimwe kwacho kunongokwana mweya chete. Saka zvinotaurwa nezvinoita se kungotaura kuvanhu vanoverenga vasinga analyze kuona kuti chokwadi chiri papi. Ndiri kutaura muchidimbu ndechekuti Jesu afa, handidika, agara akashayikwa mubhukiro, nevaimutsvaga kuti vaida kumuzora mafuta, ameno kuti munhu akavigwa nezuro anozorwa mafuta here, akafushirwa. Tobva ipapo kumuka kwake hapasiri tenda pakumuka kwacho kupi, hakuswere pane kusiyana kwaJesu paanonzi iye ndiJesu nesu, hapasipo here panotisiyanisa pakuti tino vanhu vanga vari very powerful panyika panapa, vana Pablo, tatine vanani ebva kuFrance uko enzana nani vanga ine mapower, but takasiyanisa ivo naJesu ndechekuti Jesu akamuka, vamwe vese havana kumuka, vakafa zvikarohwa. Jesu akamuka, wazinzwa,
But do you believe kuti akatomuka? Vese vanofanira kupondwa vanomuka. Kuno kwaAfrica hazvishamise munhu kana mumwe chete. Wazinzwa? Vese vakupondwa vanomuka. Vanotomboonekwa ite kuti ningi tamuona apo. Ningi ari kumuka, ningi ari kudai. In reality, kunyanganya mukaverenga izvo zvikazviramba sikwa chinotaura kuti munhu kana apondwa zviya zviya akafa zvisina kuita mushemushi anotomboonekwa. Jesu akangoonekwawo. Ari achingoone not in vision. Wazinzwa? Anaonekwa vision. Nokuti paaifamba pacho nevamwe tu vari kuenda kuEmausi. Ona vawanda. Pane munhu anga aripo. Akanga asiriye. Wazinzwa? Yanga chachimweya. Semweya inongoitika kuti ana pegi munomu vaitenda kunowacha mbatya kukuningirika iye akafa. Saka zvoshamisa izvozvo. Nokuti zvanyorwa. Yeah, it's getting more interesting and interesting. No, yes, facts. Without the respond here, I think I love how commanders are put it, and it's exciting, and thank you very much for also coming. Hanzizone munhu wese anofa zvokupondwa anomuka pane panomboonekwa unzi pane chidzangana kana kumusha kwavo vandozi vamwe akadariwa kumusha kwavo chaiko. Evangelist hanzi kumusha kwenyu kuno wakapondwa wakamuka aitomodzi vakaonekwa. But pane nyaya yekuti zvona akazokwira kudenga. Vision yese yemuvi kune anonzi manyenyinya madzingu anongoti nya asiri kuti kuenda mudenga. Wazinzwa? Zvinoshamisa izvozvo. Zvinoshamisa here kuti munhu kana ada nokuti waverenga bhuku nokuti rakaya nemurungu. Atidaro. So tiri kuti chedu chitendero. Wanzwaka? Chinotendera kuti iwe uri mwana wokwaningi. Anditika. Une mateteguru ako, ana baba wako na mbuya wako vakakuzvara. Ivavo ndo chain yaunonamata nayo. Wanzwaka? Atinoti vadzimu. Anditika. Munhu wese afa anditika akunyika dzimu. Iva vamudzimu mangwana. Wanzwa? Kana asati kuti mudzimu ngarize kufa. Akangofa chete ndiye tateguru ovazukuru vake. Yeah, I think the structure is fine. To tell my story, Evangelist, pane respond. Of course. Oh, it's okay. I need to respond this. Mukomanders vari kutaura zvinhu zvakakosha handiti, but kwavari vari kuzoti I think ndopa vasina kuzobata vari kuti Jesu akanga ongori mweya yanga ingori vision yaonekwa, but sandira kuti ndichienda nawo panyaya yacho kuti nhasi vabate kuti yakanga isingori vision zvii zvaiitika. Sandira kuvaverengera a very small portion to the account. John 20 verse 19. Jesu anozviratidza kuvadzidzi vake Tomasi asipo. Zvino amadeko pazuva iroro rekutanga revhiki mukova yapfigwa pavakanga vari vadzidzi pavakanga vari vadzidzi nekutya vaJudha, Jesu akauya akamira pakati pavo akati kwavari rugare kwamuri. Zvino wakati areva izvozvo akavaratidza zvanza zvake nerutivi rwake. Vadzidzi vakafara vachiona izvi. Handitika? Verse number 24. Nyinya rinozvita. Verse 24. Nyinya rinozvita. Zvino Thomas. Mavhiki naunenge wachiona. Zvino Thomas wainzi Didimo. Hapana pari important manje. Chinzwa. Zvino Thomas wainzi Didimo, mumwe waone 12 wakanga asipo pavaviri pakuya kwaJesu. Zvino vamwe vadzidzi vakati kwaari, taona Ishe. Because pakaitika nyaya iyi Thomas anga asipo. Zvikanzi iwe uri kuziva kuti Ishe wauya wakasangana nesu pawamuka kwakafa. Zvikanzi taona Ishe. Iye akati kwaari, kana ndisina kuona mavanga mambo emuzvanza dzake nekuisa munwe pava nemambo dzake nekuisa ruoko rwangu parutivi rwake, handingatongotendi. Iwe mamuona, but inini kana ndisina kubata, because anoziva kuti kana munhu asiririwa abatiki. Saka kana ndisina kuda kubata even kuisa munhu wangu maburi umu, asi Jesu maona mweya inova claim yawo amandaza kuti anga ari mweya. Zvino mazuva masere akati apfuura, zvevadzidzi vakanga varimo pakati
naTomasi akanga ainawo. Jesu akauya. Mikoya yapfigwa akamira pakati pavo akati rugare kwamuri. Ipapo akati kuna Tomasi, uya pano nemunwe wako uone zvanzi dzangu, neruoko rwako uise murutivi rwako, usazova nekusatenda asi ugowane kutenda. Saka Jesu ndakanzwa zvawakataura iwe, ndandisipo. Ukatoda kuita zvokundibata, chuya kuno undibata uone kuti I'm real. Nzwa, Tomasi akapindura akati kwaari, abata, Ishe wangu naMwari wangu. Jesu akati kwaari, watenda nekuti waona. Akaropafadzwa achatenda kunyangwe asina kuona. I think that's powerful now. Manzo here, Thomas anga aine doubt. Ndopaka ane brainwashing material yakakwadza. Manzo here, mukoma mandaza. I want you to reason logically. Thomas had also same dilemma that you have. Yekuti Jesu anga ari mweya. Because Thomas unozvanga achiclaima. Haiwa zvamarati, zvamaona chigorototo chamaona. Zvamataura kuti ndikafa ndenda mudzimai ndimene chimweya. Zvamuri kutaura imi. Thomas unozvaaifunga kuti maona mweya. Asi Jesu. Kurota ana Thomas wanga ine idea yechiwanhu iyoyi. But now Jesu akachizi uya manje. Akati zvatida kuti tiprove kuti zviri kuitika panapa it's a reality. Ndiri kukumbira uyo ubate. Nyinginya rinozviita izvozvo. Listen. Nyinginya chimbori chii? Nyinginya chimbori chii? Ishepe yemunhu yamunoona akafa. Anobatika. Vanoya in different forms. Mumwe anotoonekwa achifamba kubva kumba kwake. No. Inonzi no. Mukomandazi hatidi kuti vanozonzwa muchiita zvechiwanhu vate confusion. We here, and Bible rine zvokutaura pamusoro pechiwanhu ichocho nezvatinoona handiti kuti zvinobvepi. But we here, nyaya idzi zvese zvinoonekwa whether zvipoko, zvigorototo, idzangara dzimu, nyinginya yamutaura, zvinenge zvichiitika pamweya. Haugoni kubata nemaoko. Unogona kuona kana kunzwa mavoice, but kuti ubate nemaoko, haugoni kubata chipoko nemaoko. Haugoni kubata ari kunzi akafa ari kufamba mweya wake nemaoko. Unoona only spirit. Idea notion iyo yanga ina Thomas. Because Thomas aiti maona chamaona. But kuti tiprove kuti it's a reality, tinofana kubata nemaoko. Tinofana kugona kuisa munhu makakuwara nekubata maronda. Kana ndabata maronda ndoziva kuti this is real. Ende zvikunzi Jesu akauya kuzoprova point iyoyo. Thomas akabata akati Mwari wangu Ishe wangu zana Jesu, okay, iwe uri kutenda nekuti wazonatsoona kuti ndini. Akaropafadzwa nokuti vhangeri raizoparidzwa Jesu asipo. Akaropafadzwa mberi kwamunoenda achatenda kunyange asina kuona kurova kuti it's actually a blessing to believe in that Jesus usina kumuona. Because now kana chitaura nyaya Jesu, we only receive Jesus by faith. Jesu anogamuchirwa nekutenda nawo nokuti haachipo hatimuona nemeso. Saka iko zvinotinoita sei tinoshandisa evidence zvatinoverenga kuti wana Thomas wakabata Jesu, wana Thomas wakapihwa mukana wokumuproof. And Jesu akati pamucharova vhangeri ndendisipo, wakaropafadzwa wachatenda kwene nzira yaThomas, wachatenda kuti even I exist, even wasina kuona. I think to that it proves the book to be very true. Inini handisi kuramba kuti Jesu anga asiri munhu ari great. One. Ndiri kuti munhu anga ari great ikoko. Isisu kuno tine vedu vanga vari great. Vanzwisisa. Tine vanhu vakafanana nana anachaminuka. Andidika. Jesu akafamba pamusoro pemvura kudai. Minana yaaiita kuratidza ukuru hwake. Anachaminuka aigara papfumo. Andika. Asingabayiwe kutoronga matara akagara papfumo rakadai. Asi mapowers akuratidza kuti munhu mukuru akaiswa nanyadenga pasi pano kuti ateverwe. Ngaateverwe nowe kwake isi titevere vekwedu nokuti tinavo vaita izvozvo. Chaminuka akatorwa munomu akaendeswa uko nemadzita aita basa rekuponda. Mazinzwa. Vakatadza vada kuti vamuuraye. Vakatadza kusisa mapfumo paari asi vaiuraya vanhu vakawanda. Kusvika iye ati tora kamwana kaduku kasikafudza mombe mukape pfumo ndokanondiuraya. Asi mukandiuraya kuno hakuna mvura matebhererendi. Uye ndichanokutorerai vasina mabvi vazokutongai.
muchaona dombo richikunguruka kubva kudai chinasokadai mashoko aitaurwa hungu hatina vakanyora handiti asi zvinhu zvakasiyiwa zviripo tikuzvinzwa nokuti zvakaitika anga ari svikiro chaminuka anga ari svikiro mufemberi anga ari mufemberi okay anga ari muuki mufemberi so mufemberi ndo wedu wechivanhu ndoamuti maprofita kanhasi ndizvozvo ndowauki saka right inonzi sparks now zvazvinoita manje mukoma Mandaza wari kurepresenta chiwanhu and is obliged kuti taura zviri muchiwanhu handiti ndezvavanotenda so I think inathingi padiscussion yedu ndeyekudayo ango Mandaza handike vanotaura zvavanotenda then vaoni wozotenda kuti nyaya dzana chaminuka handiti even kumaschools zvinodzidzwa inorondodzana nachaminuka dzana mbuya nehanda we also hear of this we respect that history because zvinhu zvaiitika it's our past we respect that patiri kuda kuuya isusu nenyaya ndepekuti bhuku iri bhaibheri najesu vanopinda sei kwatiri alright isati tichitenda zvinhu izvi handika now taita conversion chichazotibvisa uku tichiuya uku nekuti panouya bhaibheri manje rinochitudza kuti there are two spirits dziri kuita function kana dziri kuopareta panyika panapa tine mweya yetsvina nemweya wamwari I don't know kuti chiwanhu vanozvitenda here kuti kune mweya yakaipa nemweya wakanaka ndinokupindurai saka inayo kuchivanhu kune mweya mishinu mweya yakanaka yematateguru kune mweya yetsvina yengozi dzemumadzinza ndodzisingade kuti vanhu vatevere matateguru avo nokuti vanenge vakagarwa nemweya yakaipa sa amunoti masvikiro iri mweya wetsvina here kuti svikiro mweya wetsvina here kwete svikiro mweya wakanaka kumudzimu ndosvikiro kamunhu anosvikirwa nemudzimu good wonderful ita kuti vanhu vanonzisepoza vanongasematima ko mweya vakafa vasina kupondwa tinokwanisa here kuenda tichinokumbira kuti vatibetsere isu vapenyu wasara wakafa zvakanaka vese vakafa kana baba wako akafa kana amai vako vakafa handitika ivava ndovekutanga vakakuzvara iwe vanofanira kukudzwa nekuremekedzwa ivava kana kufa kwavakaita ndovava dzimu vako tinonzi mudzimu haasi munhu ari kusvika kana kuti mweya ukudzoka asi kuti wese akafa aakunyika dzimu akaiswa kunyika aakutsvene nokuti chivanhu chedu chinogeza mweya kuti munhu kana afa akaitwa zvaanoitwa tsika dzacho dzese tamudzosa umomo paripwa dzimwe mhosva dzekuti asaite mutsvene kana amutsvene akuenda kunyika dzimu unosangana nevamwe vake vekwake saka tinogona kubvunzira vakafa vachitibetsera kuti vati chero wakanaka chiri kuvabvunzira togona kuvabvunzira vototibatsira kuti isu vapenyu tirarame zvakanaka chaizvo okay izvi havachisiri vakafa chete hachazoti vakafa here nokuti vokubvunzira chaivo vapese pese kumakristu mukomandaza ndachikubvunzai mubvunzo webhosi iri very important now ndoda kukuverengerai pana anditika kuti muone why isu semakristu tichiita distance ourselves kuti zvinhu zvamuri kutaura imi masvikiro midzimu ndofunga ndakutaurira kudhaya kuti mwana wese akagarwa nengozi wazvinzwa anorova mai vake chinenge chirova mai haasi mwana iye ayo pachitendero chedu notendera kuti pane mhepo yakashata yaita kuti mwana arova amai ukanzwa munhu akuti zvako iwe kuti hauzvide iwewe so wanzwa pane mweya wakaipa wakugara wakurambidza kutera zvikwako saka wabandaza kuti akuzvoni evangelist mune mweya yakaipa
No, that's fine. Alright, because of- Ndira kuti ndiverenge verse papfungwa iyo Sparks. Alright. It's important because I'm understanding. It's okay. It's very important. I think you need to understand kuti Bible rinodzidza chipase mupfungwa iyo. Deuteronomy 18 verse number 10 to 12 inoti pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto. Andiriya pafaniri kuwanikwa maandatsika kana tere kana anouka kana mufemberi kana anotenda mashura kana anoita mazango kana muroi kana ng'anga kana anobvunzira masvikiro kana anobvunza vakafa, nekuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Ndokupai ndoti understand kuti there are verses dzakuti bhuku iri manje pakati pedu, which means bhuku riri kuziva futi kuti kune ng'anga riri kutoya kuafrica riri kutoya kuafrica zveung'anga zvemasvikiro zvekufembera zvewafemberi zvewauki zvekubvunza vakafa. Bhuku rakatonyorwa richitoya kwatiri richitoziva kuti we practice these things, ende pamuri kuverenga vanhu vari kuita zvinhu zvimati ndiwe kuno kuafrica. So bhuku riri kuya kuzoti liberty riri kuti vari kuita zvinhu zvari kunyangadza Jehovha, because now zvazviri kuita zvekuti pataakunamata pandakukumbira mai vangu kuti wandichengete, ivo vari wapenyu paupenyu hwavo vakatadza kuzvichengeta kusvika wafa wachitambudzika kuti mai vangu inini nababa vangu vari wapenyu waitadza kuzvichengeta, even warwara havana kugona kuzvirapa, tikavamhanya muzvipatara vakafira muzvipatara, they could not keep their own lives safe. Kana wakafa wasina kuenda kuDubai, wasina kukwira ndege kuenda kuDubai, but wafa ndaakunzi inini mai wangu wakatadza kuenda kuDubai, ndiwakumbire kuti wazonditungamira kuenda kuDubai kwawasina kumboenda, chawakakwira ibhazi wari wapenyu, asi ko zvinonzi wanondogona kuvakumbira kupinda neni mundege woenda kuDubai, ndamuDubai wachanditungamira muDubai mawasina kupinda imomo kuti wandiendesi kwandira kuenda kwawaitadza kuita iye wari wapenyu. Saka we see kuti there is a manipulation iri clear inoitwa, there is a distortion. Saka ndava Christianity inotudza kuti Satan now, kuti Kristu tinochiudzwa mweya waSatan. Satan manje anouya ndiye, saka Bhaibheri kuti mweya iyi inonyangadza Jehovha, wafemberi, masvikiro, wauki, because kana tauya kuno kumanje kubhuku rinochiudza kuti iyi yamweya yetsvina. Tinofanira kuchita distance ourselves kubva kuzvasviri. Kana tagamuchira shoko raMwari, tagamuchira amutungamiriri wedu. 1 Peter chapter 2 verse number 22 inoti Kristu Jesu zvaakakutambudzikirai akakusiyirai mufananidzo kuti muteere makore ake. Wataakuteera isusu kuchiKristu ndi Jesu, hatichateere masvikiro newauki, because iyi inenge yakunzi mweya yetsvina. Pane manipulation yekuti ndifoswe kunamata mai wangu, ndifoswe kunamata baba wangu, chinzi wane masimba wainawo, kana wafa wagona kurapa wapenyu, wagona kuya pakati pawapenyu wachitaura zvavanga vasingagona kuona iwo. So there is a notion yekuti when you die you become so supernatural. Kana ukafa unodzoka wane masimba ekuziva pane imwe midziyo wanga usingaziye wafa. Wakafa hawagoni kuya pakati pawapenyu wachipa masimba wapenyu. Izvi chete izvozvo manzwa here mukuzviramba nokuti wakaverenga, but reality yako musha kwenyini zvaunotoona kuzviramba zviri mudzidza mako. Saka kuramba kusina kukwana. Tiri kuti ngati analyze upenyu hwedu kuti tisafurirwe manzwaka nezvinouya, tisafurirwe nemabhuku anouya. Anditika izvo zvedu ivo amai vanga vasina chavainogona, kana vafa vaenda kunyika dzimu, kana vapiwa masimba ekuti vandirape chakaipa chi, vanomapiwa nani? Midzimu yese ndeyaMwari. Kana tichiti mudzimu unoera ndiyeMwari. Tiri kutaura kuti cheini yevadzimu yacho yose tinge tinamata Mwari.
Alright, I think because of time ndikanaota na 50 minutes china ndezvimwe zvandinazvo kuti tinzwisise. Very interesting. Ndezvimwe zvakatitaura panapa ndinzwisise, but pane mubvunzo wabva kumashure ukandika wanga wachinzi evangelist da kuti mutiudze kuti vhesi iyi inoreva kuti kudini. Inova iyo Isaiah 9 Isaiah 9 verse 6 kusvika pa7. Isaiah 9 verse 6 to 7. Nekuti takazvarwa mwana, takapiwa mwanakomana, umambo uchava pafudzi rake. Uchanzi unoshamisa, gota, Mwari une simba, baba wokusingaperi, muchinda worugare. So mona Isaiah tiri kuona anonzi ma messianic prophecies. So panapa pari usati wauwerenga vhesi nyaya yacho inenge yatangira pana Isaiah 7 verse number 14 ndione watangira inonzi messianic prophecy. Pari kunzi naizvozvo Ishe amene achakupai chiratidzo, tarirai mhandara ichava nemimba ikabereka mwanakomana, yomutumidza zita Emmanuel. Mhandara ichava nemwana, ndochiratidzo chamuchapiwa naShe, yomutumidza zita Emmanuel, zvinoreva kuti Mwari wapakati pevanhu. Saka nyaya yemwana uyu yakutaurwa yatangira mhandara yakutaurwa ndiMaria. Takazona Maria akazvara Jesu ari mhandara. Pana mukaverenga vhesi number 6 manje yakuti takapiwa mwana wewa, mwanakomana, saka Jesu ainzi mwanakomana. Umambo uchava pafudzi rake, uchanzi unoshamisa, gota, Mwari une simba, baba wokusingaperi, muchinda worugare. Saka patiri kuona Jesu ndiMwari apakati pevanhu. Patiri kuona Jesu ndiMwari ane simba auya kuzoonekwa. So iyoyo tinoiti kana chidza inonzi the mystery of godliness, that God manifested into men, kuti Mwari akauya muchimiro chevanhu akaonekwa achifamba. Saka even iye Jesu ari panyika akakonfirmera kuti ndiMwari apakati pevanhu. John 14 verse number 10 verse number 8. Filipo akati kwaari, Ishe tiratidzei baba zvigotiringana. Nongotaura kuna baba vari kudenga, chitiratidzai baba wacho zvitiringane. Jesu akati kwaari, ndava newe nguva huru Filipo yakadai, hausati wandiziva here? Filipo, wandiona ini aona baba, zvinoonera seiko kuti tiratidzei baba? Zvanzi iwe uri kutaura zvokuti uda kuona baba? Iyi nguva yese naye ukatoona ini watoona baba, hautendi here kuti ndiri muna baba nababa vari mandiri? So patiri kuona Jesu, saka Isaiah ari kungokonfirma kuti Jesu paizouya anga achaita Mwari pakati pevanhu. So when we see Jesus, hatisingoona zvekutaura namukoma Mandaza kuti ndimanzi tateguru. Wamandaza vari kuramba Mwari muprocess. When you deny Jesus, you are refusing God. Ndosaka Jesu ari iye ega pamareligions ese akagona kumuka kuvakafa. Vana Mahamadi, vana Gautama, kuchivanhu hatina guva chero vana chaminuka vari kutaura ravanogona kuti tinogedzera kuti guva rachaminuka mabhonzo akahamuna. Pakafusirwa munhu wese. Today, the power, izvozvo religion, Christianity, death and resurrection of Jesus. Izvozvo manzi waka hazviite kuti ndide munhu asiri wangu. Fungi ndati chitendero chechivanhu ndichedu isusu vanhu chinobvira pana mai nababa. Wamandaza muri antichrist. Chaizvo ndiauraya nyika ezvinezvo wazinzwa ezvinezvo wazinzwa ikeyo siri munyika pamusana pechikristu ichochi vari kutouraya vachiponda vanhu, vari kutouraya vachiuraya, vari kuyaita sei mukomandaza munofanira kuandastenda kuti Jesu iye pachake watiri kutera number 1 haana kumbomutsa bope, kuti haana kumbomutsa bope Jesu kuti anzi ndiri kuti kana tiine wanhu wakatakura zita rekuti chikristu wari kuuraya, wari kuponda, wari kuba, wari kusa confusion, havasi kudzidza wanawa kubva pana Jesu. Because what we do then, tinonzi makristu tinotora bedzi style kana tichirarama according to what Jesus is. Zvamunofanira kuita imimi kamura kuona zviri Jesu, munofanira kutarisa uyu anomutera ane mutsa bope here. Jesu haana munhu wakaponda. Jesu akatoti
makanzwa kuti zvakanzi usauraya, asi ndaakutoti kwamuri ani nani anoti pfutseke atouraya. Nyaya yacho hachatangiri pakungoti pfutseke pakuuraya bedzi. Ukatongoti pfutseke ukati raka wauraya. Jesu akuuya nepari kuti handida kuuya kuzoparidza murayiro asi ndauya kuzozadzisa. Akati makanzwa kuti makanzi usaita upombwe. Ndaakuti ani nani anongoti asamukadzi bedzi nezuva rokuchiwa atoita upombwe. Jesu akutaura makanzwa kuti idai vanokudai muvengi vanokuvengai. Zisongaridzibwe neziso. Matthew 5:8 zisongaridzibwe neziso. Asi ndinoti kwauri idai vavengi wenyu kana muchida vanokudai bedzi masiyaneni waedheni nekuti waedheni. Asi ukada anokuvenga waisa mavhunzi anopisa pamusoro pake. Jesus preaching love. Dambudziko ratinaro wamandazi harisi pana Jesu. Dambudziko ratina nderekuti vanhu vakutakura zita rinonzi Jesu. Mune masangano akanzi Sparks mubvunze kuti notenda muna Jesu here. Anoti notenda muna Jesu. But zvaanorarama ndo zvinodiwa na Jesu here. Anomuona zvikiitika. Saka mune munhu ari kuti ini ndotenda muna Jesu asi asingararame zviri kunzi Jesu zviraramiwe. Saka nyaya iripo wamandazi. Saka imimi you can't then judge Jesus according to someone who claims to have Jesus, who claims to believe in Jesus, whilst not living according to the principles of Jesus. Ndodambudziko rakaita chiKristu. Kune vanhu vauya nezitano zvakaita mamissionaries vamutaura varungu vakauya vachifanira kuparidza rudo, but kwakuona kuti vanhu vatiri kuparidzira vane kupusa vakachiva land yevatema vakatanga kushandisa bhuku iri manje for their own gain. Kwete kuti bhuku iri ndo zvarinodzidzisa. Bhuku riri kutoti aiwa dana naye love. Jesu akatoti muchazikana pakati pavanhu kuti muri vadzidzi wangu kana muine rudo pakati dana naye. Hapana. Saka we can't then judge Jesus. Aiwa uyu akanga achirasisa dzidziso dzaJesu. Zvakanaka. Zvinezvi hapana ari kurarama akabata bhuku iro vasinzoka nechido chokuda vanhu. Masangana neni kamukomana handisi kuratidza rudo iri. Rudo rwei zvisofanira utazvimani ayo kano but ndisofa pandati kwaunotungamira uri kutorarama mukomandaza ndikuti ngatisashandisei kwandorarama ndiri. Ndikuti ngatishandisei zvatisi kuona izvozvi. Sofa apa vandataura nemi ndichikurukura nemi pane pakunoti imimi munoziva kuti mabhaibheri vanoshora vanhu. Munoziva imwe mabhaibheri kuti vanotuka zvimwe zvitendero. Ndati ndagara nemi panapo mune here mhosva yamukandipomera kuti iwe uona zvimaraautenda undonishora. No pandinoratidza rudo ndiri kurarama ndozvinotaura nebhuku kuti dai munhu wese. Ina handamborarama nemi apostol zvokuti ndingazive mukandipa chanzi kurarama nemi. Nguva yatafamba tese ndiri kuti nguva yatararama tese yatakurukura mukanema kuti iwe uchaiye mukanema kuti ndipomera kuti iwe uchaiye uri pano. Chekutanga hausi kugugura zvako. But even ndiri kuda kutsanangura pamusoro ndiri kuti wamandaza zvawaifanira kuita panyaya. I think dambudziko what you then see wamandaza zvawakaita wakasangana nevanhu vakaipa wakabata bhuku iri ndobva wati zvonzi Kitsa akaenda kuLondon. Kitsa aenda kuLondon adzoka akabvunzwa kunzi kuLondon wakaone zvikanzi makonzo ari muLondon akawanda. Kitsa haana chimwe chaakaona muLondon kunze kwemakonzo nekuti kitsi nemakonzo ndo nyaya dzakidzi. Sawamandaza manje wakasangana kuti wauya kuchechi unzwa kuti pachechi pana mufundisi akapomba kubva wati handi muri kuona mapasta enyaya mapasta enyu imhombo. So kune vanhu vari kusvibisa Jesu wakatakura zita rake. Wanhu iwawo ndo wakonzera kuti vanhu vakaita sana wamandaza wasada mutevera Jesu kunyange tamuparidza sei. Because even mauya kwandinoswera kune variko kuti vakazoswera nemimi munochiona musiyana moti murume wandakaona kwaSparks newarume wandakaona panapa wasiyana. Apostol ndichitanga kutaura ndati ndiri muvhangeri angu kungoitira kuti ndiri muvhangeri kuna wakazoti muvhangeri amavo ndiri muvhangeri evangelist. Zvakanaka evangelist. Nditanga kutaura ndati isisu vanhu handitika vatema tinotedzera zveunhu hwedu manzwisisa kuti baba ndibaba mukoma ndimukoma and religion yedu yese yakanga yakaiswa in love manzwa pasina kupesana pasina pokuti waitoti ukada kukumbira chinhu kuna mukoma ukada ukakanganisa chinhu ukaenda kuna mukoma ukaenda kuna baba
abantu vati munenge ari kuzviziva here zvataura izvi unity handitika yave ine love manzi kuitizaka saka yaita kuti vanhu vese vabatane handitika pasina anotuka mumwe asi iye zvino pauya chitendero chenyinji handitika mumwe ari kumethodist mumwe ari kuko mumwe ari kokoko imba family distorted manzwa mweya yakaipa yapinda mukati yako kana usina nguo usati dedze next time zvakanaka unoita pati wamandaza waripo wamandaza James 2 ndinoda kuti muone kuti zvamuri kutaura hazvina kukonzerwa kane bhuku iri da kuti muone zviri kutaura nebhuku iri inzwai bhuku zvari kutaura kana mune vamuri kusangana navo vari kukonzera kuti vanhu vawengane vachibva kumachechi havasi kudzidziswa nebhuku iri da kuti munzwe zvitaura nevhesi iyi inzwai James 2 verse 14 zvinobatsirei hama dzangu kana munhu achiti ndine kutenda asina mabasa da kuti munzwe ndada kuti imimi mumiririre vese zvise zviri kuitika nemakristu mhosva ndiri kuitora wamandaza ndabvuma iwo vari kuzvinzwa kuti wati kuwadzisa nemiwo chiwanu ateerera zvavari kuita wana awa watiri kufamba nawo handidzo dzidziso dzebhuku iri haridzidzise vanhu nzira yekutuka nzira yekuwenga kana kuine vanhu vari kuita zvinhu izvi wari kuita zvinopesana nedzidziso saka asi vachikuvhurira bhuku saka nyaya haisiri pabhuku iri vanenge vachivhura bhuku saka nyaya haisiri ndisandati chikristu nochida nokuti pane bhuku rinoti direct ndose panatangira pabhuku ndikati bhuku rakanaka kuti zvarinoita rinoti imi chiraramai so kuti murege kurasika nzira yaMwari but aita vanhu vari kuti varida kurarama nzira yaMwari vasingateedze zvakanyorwa saka da kukuverengera pana iri kutaura kuti zvino zvinobatsira hama dzangu kana munhu achiti ndine kutenda asina mabasa kokutenda oku kungaponesa here kana kuine hama inzwai murume kana mukadzi asina zvokufuka anoshayiwa zvokudya zuva rimwe nerimwe mumwe wenyu oti kwaari enda nemufaro udzirwe uguti asingamupowo zvinodikanwa nemuviri wake zvinobatsirei vhisi kutora iwe unoti unonamata but pane vamwe hawana zvokudya hawana zvokupfeka hawana zvokufuka woti ini ndinotenda asi enda Mwari achakuitira zvakanaka usingamupe iwewe Christianity iri kutoti haunamatire wanoshaya unowapa zvokudya bhuku riri kuti ukasangana nevane nzara hauwaitiri munamato kana kuvatorera zvoma zvauinazvo unototora pane zvauinazvo kutenda kwako kunofanira kuvhengana nemabasa ako akanaka kuroti wanhu havadi kunzwa kuti ndinotenda wanhu vanoda kuona mabasa chamashaya inini wekuchiwanhu kuchikristu mabasa ndo amuri kupopota nekuti makanzwa nyaya yekutenda asi hamuna kunzwa nyaya yemabasa but bhuku yakagara yatsiura nyaya iyi ikati kamusataura zvekutenda musina mabasa raramai mabasa nekuti mabasa ndo anoonekwa nevanhu mabasa ndo anoverengwa nevanhu bhuku renyu rakanakira chinhu wani chekuti ndere indoctrination yekutaura zvakanaka zvinounza vanhu kwauri iwe wekutaura isitati kwedu hakuparidzwe mazinzwa hapana anoparidzira bhuku hariti unza vanhu ndiri kuti isisu hatiparidzi manzwaka ukaenda kumweya waona uko ungave wechikristu fanika yechipostori unongotora kuti kumusha kwenyu kune zvakadai zvakaitika wobva waenda kun'anga yekwanhingiri ona kune zvakadai ona mweya yese uyo neuyo neuyo ukitaura zvinoita zvokumusha kwenyu saka iwewe you are obliged chete kuti chinadisa zvokumusha kwako nokuti kwaunorarama uri izvi zvechikristu izvi zvinongoguma musi watokufushira imimi tosara vanhu vachiita zvokumusha kwenyu no bhaibheri haritsise kudaro mukomanda regai kuti kana ndikukudza parinogumira kana wangufanira riripo regai tirivhure nokuti tinongoti aiwa toda reality tinongoti uchifa nhasi manzwaka woitwa zvise zvechikristu zvopera handitika vachingobva chete iwe wacho vasara ivavo pamusha hatigoyembeka dzababa zvinogoyiwa sei tadzika muchivanhu mangwana useni handi tina kubwira enda
todzoka gumbeze rinopiwa ani ambuya rakadai tase so dignified. No, zvazvinoita zvokuti zvinoratidza kuti muchiwana hamusi kunamatwa Mwari, but vanhu vanotsvaga vanhu nemweya yevanhu kuti irambe ichivatungamirira rwapera. Then bhuku iri tati chinonzi Mwari mudzimu manzwaka, saka chinonzi matateguru edu midzimu, vanhu vakafa manzwaka, vanhu vakafa. Kana munhu afa amudzimu, manzwaka, mweya yevadzimu iyoyo handitika ndo inenge yaenda kunosangana nani naMwari, kwete kuti munhu anoenda nenyama kudenga kuna Mwari. Saka mukomandaza teerai, I understand, ndo zvatiri kutaura, imimi mune zvamakapiwa handiti, but kuti tida ini zvandiri kukupai panapa zvaita zvakanaka kuti handisi kukupai zvandinotaura inini panyama, ndiri kungokupai zvakanyorwa. Chimbonyorawo kutaurira vamwe ndikanyora nazvo nyora zvandiri kutaura handika kuti vamwe vakozoverengawo izvozvo. Zvakanaka, dzidza kunyora zvako kubvirawo paunenge wabvira iwe pane kuverengera munhu vhesi yakanyorwa 2000 years ago itaura kuti ari kuuya mangwana, ari kuuya manje manje kuzomutsa vanhu 2000 years mutachadzoka rini wachauya rega ndikuverengerei achauya mukomanda zauta zvakanaka. vakafa 10 years vakazofa 10 years later wazinzoka vaingorwa the same verse, vafa 30 years, vafa 100 years same verse andika ari kuuya chete rini. Right, rega ndikuverengerei vhesi Sparks. Next topic adati tana nezvayo ndinambenge ndambomiswa naEvangelist saka ndambosara tichidhuma nje tichimbonesana yanyaya yesabata nemusi wechisi. Saka ndoda kuti Evangelist watsanangure kuti sabata in short, because I know kuti nesabata unona kusvika 4 hours gore reta kazoita 8 hours kusvika 12 o'clock. Then ndonanga pana zvimwe zvinhu zvakataka kufanana but zvichitendwa zvinhu zvakasiyana. Zvokuti tese tiona vachienda kutaundi but tikuenderei kutaundi zvinosiyana futi izvozvo. Saka I think panokodzoka angomandaza tobva tangoraunda zvati kutaura nezvazvo izvi topinda pane nyaya yekuti chisi, because I believe kuti kwarisabe kune musi unonzi wechisi, musi weFriday, kuti hakuna basa rinoitwa. Zvakangofanana futi nesabata kuti hapana zvinoita se zvinoitwa. Saka daukazonzwisisa kuti hatingave tikuita chinhu one here but tichizviita zvinhu zvakasiyana. Tingave tese tikuenda kutaundi here but tikuenda zvinhu zvakasiyana, asi tichienda maendero futi akaita se akasiyana. Saka mune Zimbabwe panapa pari kupisa. I think this is one of my favorite episode tinenge tichinyatsobata chokwadi chaicho vanhu vachiteedza amenoti mukuru wadzoka mukuru muchipedza ndimamutsanangura ndizvi handinanda kutsanangura. I think Evangelist chingotsanangura then utozoenda munyaya dzavareza. Mukomandaza bhuku iri zvarinoita because nderemweya rakagara rako bhuku inda kuti zvandira kuti ndiri kuratidza kuti nderemweya. Nhasi ndoda kuti muone kuti vanhu vakanyora but vakanyora vachishandiswa nemweya kwete. Rega ndikuratidzei, ndida kukupuruvira izvi. Mweya unganyore kuti mapfupa emunhu achamuka. Wakanga usitowaziva kuti kumberi kwatiri kuenda kune kusina mapfupa, vamwe vanopiswa pana chichamuka. Rega ndikuverengere chisiri pfupa. Saka ndizvakudhara mareza nyaya iri very important yekuti kuti Jesu anzi achauya anouya rini pato ne2000. Rega ndikuverengere vhesi. Zvakanyorwa kare kare. Rega ndikuverengere Second Peter chapter 3. Vanhu vainyora havana kumbodzidza semi, so I wonder why imi madzidza musingakwanisa kunyora zvenyu zvokuti zvigoita zvamangwana. You can keep on reading zvinhu zvamwe. 1 Peter 3 verse 3 inoti pakutanga muzive chinhu ichi kuti pamazuva ekupedzisira. Izvo zvakabvira kunyorwa sandira kuti ndikuverengere munzwi ekupedzisira achapera. Right, pakutanga muzive chinhu ichi kuti pamazuva ekupedzisira vaseki vachauya vachiseka
vachifamba nekuchiva kwavo vachiti, ko chipikirwa chake chekuuya chiripiko zvino? Nekuti kubva pakuparara kwamadzibaba edu zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita zvazvakanga zvakaita kubva pakutanga kwokusikwa kwezvinhu, ko chipikirwa chake chiripiko zvino? Vanhu vakaita semi vakaonekwa nebhuku iri kuti kunguva padzichafamba kuno vanhu vachava vachiseka vachiti ko kuuya kwake kuripi? Zvinhu madzibaba edu akatofa, zvinhu zviri kungoramba zvakaita tirikuramba tichingorarama, inobva yati mberi. Nekuti vanokanganwa nebhoni chinhu ichi kuti kare denga raimbwapo nenyika yaimbwapo zvakamboparadzwa nemvura, naizvo nyika yaimbwapo yakaparadzwa nemvura, asi denga razvino izvi nenyika yazvino ichaigirwa mumoto unopisa. Asi vadikanwa nyika yakaparadzwa nemvura ndeipi? Nyika yaNoa zvakanyorwa mubhuku iri. Noa kwaigara nokuziva. Ndikuti yaNoa tinozoenda nandoda kuti yaNoa munozotipa apa, nandoda kuti mubate kuti bhaibheri riri kuti nyika yazvino chakapatisitera ishe haanonoki kuita sezvaakapikira, sezvinoreva mumwe achiti unonoka. Jesu haasi kunonoka sezvamuri kutaura imi kuti muri kureva muchiti unonoka, asi ane mwoyo murefu kwamuri, nekuti hari kuti vamwe varashike asi kuti vose vatendeuke. Changa chichitomisa Jesu kudzoka ndimi kuti tange tasangana papodcast ine nditanga ndambokuparidzira inini kuti kana makanga manzwa muconversation ine muti ndanga ndisina kumbonzwa nenyaya idzi dzakadai. Kana zvikanga zvadaro naJesu chena kuti Jesu anga achiti ndingadzoka sei kuzotonga wamandaza vasina kusangana nemuvhangeri. Muvhangeri ndio chigadzira podcast pamazuva ekupedzisira. Nasparks wamandaza wogara iwe uwerenga mavhesi. Mandaza achiteerera. Nangu wakaramba sodi wamandaza ngawanzwe. Ana Jesu kana wakanga waparidza wakaramba guma itsoka asi wanzwa. So basa redu isusu nevhangeri nekuya kwatinoita naro ndosaka tichida maplatforms aNasparks vamwe avanzwisi. Inyaya yekuti kana tikanga tauya tasvikira wamandai kuona ikupi muri kubudirira here nevhangeri renyu kana muchiona makuita analyze upenyu? No, zvandinoona vhangeri renyu riri kubudirira here musociety as a whole? Mubvunzo wakanaka wamandaza wamuri kubvunza, but chekutanga chamunogona kuona ndechekuti kana Sparks achindidedza kuti ndikurukure nemi, I think kubudirira ikoko. Akatobvira kudedza vamwe kudhara vakaramba, so inini vakatouya vachingotaura zvimuite zvautaura. No, hazviti ndinoda kuti ndione kuti zvakataura hazvigoni. So kubudirira, of course tine vanhu vari kuteerera zvatiri kutaura, tine atopurupura akati kune mwakanzwa tichitaura akati ndakuzvirarama ndo ndakaziva chiparidzwa. I know tapedza pa nemiwo chaizvo moyo hapana mune zvamatenda murume uyu kaSparks watotenda wamandaza kuti murume uyu asimbisa pfungwa. So ndiri kuti takada kuenda pabhaibheri harisi kupesana nechiwanhu. Bhaibheri riri kuuya kuchiwanhu, handi shoko raMwari riri kuuya kuchiwanhu richiti munhu wese akasikwa nemufananidzo waMwari, ndosaka muchiti anonzi musika vanhu. Ikoko kunyeba kuti pfungwa yemunhu. Saka Mwari anenge munhu kuti chii? Mwari anenge munhu Mwari anenge munhu. Bhaibheri rinoti Bhaibheri rinotaura nyaya yekuti Mwari ane nzeve dzinonzwa semunhu ane nzeve dzinonzwa ndio mufananidzo. Matakasikwa nomufananidzo waMwari kuda kuti Mwari anenge munhu. Right, tikutaura pachimiro. Ngatirege kusvika ini mweya wamutaura nezvomukuru ina handitambe ndifana anonzi nyadenga. Mweya unoyera zvonzi kuyera muchinzwisisa. Ndati chonzi kuyera muchinzwisisa. Anonzwa here. Aiwa ndati chonzi kuyera muchinzwisisa. Anoyera amutaura nezvake pese pese. Wamandaza. Isisu muchivanhu kupika naye kudai so. Wazvinzwa? Kana iro Bhaibheri rinotaura kuti musareva zita raJehovha Mwari. Muchidaro pese pese zvamuita izvo. Hatari kuine zvake. Nhasi tiri kudiskasa nezvake. Nhasi tiri kutaura pamusoro paMwari. Tangotaurawo nokuti indingotaurawo nokuti ndauya mamuti. Ega ndizvo saka ndezvanhasi chete. It's not kutaura nevadzimu vedu. Wamandaza. Reka ndikubvunzei. Musika wanhu ane maoko here? Ane ruoko runobata here? Kutoda kuziva nezvake. Tata anoyera. Aiwa ndoda kuti mubate nyaya yemufananidzo. Ndoda kuti undinzwisise kuti chii chinonzi kuyera. Dawanzwa chinonzi kuyera kuita sei hawairamba uchienda mberi. No, kuyera aya kaiteerera wamandaza. Ati bhuku iri ratinowerenga isusu
harivige Mwari sezvinoita chiwana ndokurasika kwarakaita ndinzwai ndizvo ikoko ndokurasika of course but zvatinoita Mwari akanyora mubhuku anoti muchanditsvaga mukandiwana kana muchinditsvaga nemwoyo wose. Bhaibheri harivige Mwari. Bhaibheri zvatinoda kuti isusu tisvike pakunzwisisa Mwari uyu watina. Mwari haadi kuti tinamate, hanzi vanhu vangu vaparara mumavhesi ari kunaoziva, vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. So bhaibheri zvatinoita haridi kuti tinamate Mwari tisina zivo pamusoro pake. Saka zvatinoita rinotizivisa kuti zvamunoona makaita zvamakaita izvi muchimiro chenyu Mwari akakusikai mufananidzo wake. Mwari ane makumbo. Saka bhaibheri inoti kudenga ndiko kune chigaro chake choushe, nyika ndo panotsika tsoka dzake. So we also hear kuti Mwari ane tsoka dzinofamba dzinotsika. Mukaverenga bhuku raGenesis rinotaura kuti Adam naEvha vatadza vakadzwa Mwari achifamba mugarden of Eden. Saka Mwari amutora nezvake uyu anoda kunamatwa. Yes, anoda kunamatwa. Kuti awane kuti zviite chii kwaari. Rega ndikuverengera Efesi yacho. Agona nguva yekuteerera vanhu vese vari apa paIyesu. Rega ndikuverengera Efesi yacho. Uya kunamata agoteerera 1 and 1 ipapo. Muparidzi chapter 12. Aiwa ndingobvunza chete kuti unofunga kuti achizvipira here Rebheka kadaro achidei pazviri? No. Akakusika handidika akati wandai ndikuisa zvake namatai venyu padyo ndo munokumbira kuti vakusvitsirei kuna Mwari munomuwanira kudini? No. Isusu takasikwa kuti tinamate Mwari timurumbidze tirisikwa kuti achikusvikira izvozvo kuti aitei kuti awane chii kwazviri zvikunamatwa nemimi. Saka Jesu anowanei kwazviri achizvipira yekuteerera achiteerera everyday. Bvunzo taunzwa edu wamandaza kuti achizviteeresa ndo zvandira kupindura kuti muwane ansa yacho. Ansa yacho iripo. Handina kuti hatina ansa. Ansa ndokupa nemagwaro ndoroti mubata wamandaza. Administration yemuofisi chaiyo vanzwaka yozoratidza kuti pana foreman pana wakadai zvichidzika zvakadaro kuti system ishande. Iye Mwari kuteerera nyika yese netsvina yese ituka munyika iyoyo achiteerera chete. Teererai munzwe wamandaza achizvipira here bhaiyo aida kumbonamatirwe chiko newe wakanyanyita sei? Ndo zvataada kupindura. Taada kupindura mubvunzo wacho kuti muzive kuti nemhaka iripo mhinduro. Nevakanyora vachida kuluwa vanhu. Saka chirega tipindure mijana tinzwe zvazvinoita zvokuti zvakanakira kuti podcast ine vanonzwa nevanotaura. Saka ine vanonzwa nevanoti handiti kuti kana vanhu vakanga vazonzwa wamandaza vatanga kuti murume uyu ari kutaura sei. Saka ndinoda kuti ndifambe nemi zvakanaka. Jesu akanga asangana nadhiabhorosi ngandirika pamuyedzo panonzi paMount of Temptation pana Matthew pana Luke 4. Verse 5. Zvino muidzi dhiabhorosi akamutungamirira kumusoro akamuratidza ushe hwose hwenyika nenguva duku duku. Dhiabhorosi akati kwaari, Jesu, ndichakupa simba iri rose nekubwinya kwazvo nekuti ndakazvipiwa ini kundipa wandoda, kana iwe ukandinamata zvose izvi zvichava zvako. Ndi Satani. Jesu akapindura akati kwaari, kwakanyorwa kuchinzi, namata Ishe Mwari wako umushumire iye oga. Muzovezi? Saka Jesu akuresponda kuti no, nyaya iripo ndekuti mataura zvakanaka. Nyaya iripo ndekuti imimi makasangana nemweya wetsvina kwakuudzai kuti siyai zvematateguru nenyaya munamate zvamuri kunamata nhasi. Munhu anokuti siya baba wako mweya wakanaka unongokutora kuti siya baba wako. Kuna vamwe vakuti baba asi baba wangu izvinezvi mweya wakanaka ndedhiabhorosi iye kana tiri kureligion kwedu kuchivanhu zvese zvekuvhurisai mabhuku iwaya manzwaka mweya yetsvina yakakuburitsai mudzinza ichikunamatisai zvisi zvenyu. Regai ndiverenge Deuteronomy chapter 4. I know you are going to have my answers because bhuku racho iro rine twese because rinongotaura nezvereligion yavo iyoyo wazinzwa zvakangofanana zvinotaurwa muka hazvina kuipa wazinzwa zvinorarama nokuti zvanotaura zvakanaka zvese zvinongori kana kureligion yedu zviriko zvese zvakanaka. Hapana chavanotaura chandingati ndichetsvina handidika
rinoraya. Marayirwo anongoitwawo mumaregion ese kuti garai zvakanaka, itai zvakadai, itai zvakadai. Asi ndikuramba chete kuti harisi redu ndereikoko, oredu rakamboipei. Anyway, kuvawerengera vhesi asi hazvine vati zvese tema mendo yacho tinayo yekuti titsanangure pati wamandaza wari kuramba but bhuku ndo rinotaura nemi zvakanakira kuti conversation hamuchabude muchipa wari kusekawo wamandaza wanosekawo inathingira kana pachinge paine zvakanyorwa kana kuti zvinokwanisa kubatsirai kuti vanhu vaunderstande chiwanhu ngazviuyapo. Then ini ndichiona kuti evangelist wane zvavainazvo ita kuti vanhu vatende because at the end of the day chate tichida kuti chokwadi chiite icho chinoteedzerwa. Muri right. We are so behind nokuti takanga takapambwa. Wazvinzwa? Tikakufundiswa doctrine siri yedu. Tikagoe proud nayo. Tikagodada in fact takadiswa kuzvivenga. Kusatozvida isi pachako kuti pesa usazi kuti iwe chaicho ndi1. Zvitakadiswa. And vana vese mashoko randiri kutaura rinenge remangamanga kana rinzukwa nevanhu. But wamandaza zvavakawana zvavakadzidza kwanti kudzidza ivo anditika kuverenga wamandaza tikati wabvunze mubvunzo Sparks wamandaza imimi sei musina kupfeka nembe nasi makasunga tai makapfeka bhachi sei nasi musina kupfeka nembe maita zvakanaka zvakafanana nekubvunza kuti sei Godfrey Huggins akafasa peke nembe. Hapana rudzi rusina kupfeka nembe. Pasipana. Pana kuti sei mina simusina kupfeka. Hapana asina kupfeka. Nembe sei nasi musina kupfeka. Madzibaba vamakamirira vana chaminuka. Life inochinja anditika. Aha. Life inochinja. Good. It's dynamic. Sakura uti asitendero. But zvamakapfeka izvi. Tendero. Hapana ndo zvatutaura chitendero ichi bhuku iri ringori naIsaya watanzwa kuti akaverengwa naJesu. Jesu akaverenga Isaya. Bhuku iri harina kugadzira Luke chapter 4. Ndereikoko ka. Aya but ikateera harina kuchinja. Vani matichinda ifanokuti isisu tanga tingaverenge mabhuku. Wamandaza. Ndoti tive so reasonable and logic. Kuti matichitendera ifano kuchinja. Jesu akauya Isaya atorarama afa. Mukaverenga Luke 4 verse 16 noti akasvika paNazareta paakanga arerwa akapinda musinagoge nezuva reSabata sezvaaisiita akasimuka kuti arave akapiwa bhuku yamuprofita Isaya. Zvino akaipetenura ndiJesu akawana pakanyorwa panoti mweya waShe uri pamusoro pangu nekuti wandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri wandituma kuti ndidzivise kuzuva rekutapwa kwavo nekusunungurwa kwavo nemapofu kuti aonezve ndiregedze vakatsikirirwa nekuzivisa gore raShe rakanaka. Jesu akatoverenga bhuku zvazvakanyorwa ndobva anza akapeta bhuku akaidzosera kumutariri agara pasi meso ose vakanga vari musinagoge vakamutarira. Jesu paakauya haana kunogadzira zvinyowani akangotora bhuku zvakazvanyorwa naIsaya ndo zvaaiverengera vanhu. Mukaverenga Johani Mubhabhatidzi John chapter 1 verse number 21 vakamubvunza vachiti asi kuti niko ndiwe here Eria? Akati handizi iye. Ko uriya muprofita here? Akapindura akati kwete. Zvino vakati kwaari ndiwe aniko tigonopindura watituma? Unozvita aniko? Iye akati ndini inzwi unodana murenje ndiri kuti ruramisai nzira yaShe sezvakarebwa namuprofita Isaya. Johani akati zvandiri kuita izvi ndo nyaya yakanga yataurwa namuprofita Isaya. We don't see Bible religion ichichinja. What we see kuchinja kwevanhu but Bible harichinji. Mukaverenga Isaiah last verse panyaya Isaiah chapter 8 then ndona kupai ndiri kuedza kuti Isaiah 8 ndinzwisise ndiri kuedza kuti kana chiti religion anditika takasikwa tiri marudzi akasiyana siyana ane mareligions akasiyana siyana. Kaiti religion tikura chitendero chaMwari manzwisisa isi tine chitendero chedu chaMwari chechivanhu chakanga chakanaka uye chakanaka nanhasi nokuti
pachaitwa kana patadzirwa Mwari kana munhu akapomba nehama handitika paibva nemvura ichanaya kuya kuti we were nearer to God than what we are today. pateerera Manzwisisa? inzwa mandazi Handida ndiendere mberi. Isaiah 8:19 anoda kukuverengerai. Isisu chedu chitendero manzwa chao chine enforcement yekurambidza kutadza kuvanhu chenyu doctrine ya Jesu yakanouya ichiti ukatadza unoregererwa. Handimanzwisisa? No, Mandas. Ipapo kana madaro hazvo zvakadzidziswa neJesu. Ukanamata handitika zvivi zvinoregererwa. Wamandaza mirai achirega ndiripo ndakamira chitendero ichi rega ndipawerenge ipapo. Jesu wacho handi akanyorwa here zvaakaita, so hatidi kuti timugadzire iye aripo. Chekutanga chandada kuti muone Isaiah 8 yandada kuverenga verse 19 inoti zvino kana wakati kwamuri bvunzai masvikiro kana wafemberi wauki wanorira nekuita zevizeve, ko vanhu havafaniri kubvunza Mwari wavo here? Ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro peupenyu here? Dzokerai nzwai kumurayiro nekuzvipupuriro. Kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri havana chiedza chamangwanani mavari. Bhaibheri riri kuti, bhuku riri kuti kana vanhu vakakuti iende kumasvikiro muende kuvafemberi nekuvauki, musatenda kune kuti uko vanhu havafaniri kubvunza Mwari here? Vanofanira kunobvunza vakafa pamusoro peupenyu here? Zvakanisana munoita midzokerai kumurayiro waMwari nekuzvipupuriro zvake kushoko rake. Kana vasiri kutaura sezvinoreva shoko havana chiedza mavari. Izvozvo bedzi ndo zvinotibvisa kuchivanhu, kuti kuchivanhu tikunzi tinobvunza vakafa, isu tichifanira kubvunza Mwari. Akubisike because it's reality. Kamira izvo but wachimboteerera ndikuteerera akubisike because it's reality. Reality haibisike zvachose. Kana uri munhu uchafa uri munhu, manzwa, ugoenda kuvanhu, manzwa, but izvo hazvitenhwe nebhuku. Uchanotambira chidza kutora reality chetika manje, ukafa uchienda kunyika dzimu, manzwa, uchatambirwa nanasekuru vako nanambuya vako. Izvi munozviona kupi izvo Mandazi? Kuti ndochokwadi chiri on the ground. But chingori chokwadi wakafine. Kutofa nhasi so ndozwa mwana aitaura kuti ndamboro ndambinge ndasvika kuna nhingi ndikadai ndanzwa zvamataura mati religion yaJesu imimi inodzidzisa kuti munhu anotadza achiregerera. But now teererai, pane John 8 pane mukadzi akabatwa achifewa. Mukadzi akabatwa achifewa akaiona kuna Jesu. Verse 7 apa muda kutaura kuti munhu akanamata haaregererwe zvizvo. Ndo zvandinoda kuti nditsanangure izvozvo. Ndofanira kuverenga kuitira ndofanira kuverenga Mandazi, ndikasaverenga ndakutora pfungwa dzangu rega ndikuverengere John ndiverenge John 8 verse 7. Zvino vakati vachiramba vachimubvunza nekuti vakanga vachiti uyu anofanira kutakwa nemabwe afe nekuti akanga aita upombwe. Vakaramba vachivo, zvino vakati vachiramba vachimubvunza, Jesu akasimuka akati kwavari, asina chivi pakati penyu ngaatange kukanda ibwe kwaari, ngaamuteme, asina kumbotadza ngaateme mukadzi uyu. Zvino vakati vachinzwa izvo hana dzavo dzakarova, vakabuda mumwe nemumwe kubva kumukuru kusvikira kuno kupedzisira. Jesu akasara aroga nemukadzi akasumuka. Zvino asingaoni munhu akati kumukadzi, amai, vaiva kupomera mhosva varipiko? Hakuna akutonga here? Pana vanhu vaya newa chupa mhosva vaenda kuwaniwa. Zvikanzi iye akati hakuna ishe. Jesu akati kwaari, this is Jim now, neniwo handikupe mhosva, enda hako asi usatadzazve. Ndiko Christianity. Baba ndiri mutadzi, ndanga ndiri kurama ndiri muupombwe, ndanga ndiri kurama ndiri mukuba, asi ndaona chiedza kuti kuba kwakaipa, upombwe hwakaipa. Baba vanoti ndinokugamuchira mwanangu, ndakuregerera upenyu hwakaramba, asi kana waakudzokera usanotadzazve. No, chikristu chinoti tinoregererwa zvatakaita mukusaziva, asi kana taakuziva taakutarisirwa kurarama upenyu hwakanaka. Ndosaka vanhu vachatongwa naMwari
Mwari achatonga munhu sekugamuchira kwakaita chiedza. Waiziva here zvinhu izvi? Ndaizviziva. Wakazvirarama here? Handina, saka unotongerwa izvi. Waiziva here? Baba ndaandisingazivi, handina kusangana nazvo. Wakakumbira regerere, ndakakumbira, ukaregerwa, ndawana upenyu usingaperi. Saka Jesu anouya kuti achitiburisa manje. Ndopata achiti Jesu ndopaakakoshera. Because Jesu anochiwa kuti wakomana, maamuchirarama upenyu hwakaipa, maamuchitadza. Ndauya inini kuzokupai upenyu hwangu. Neupenyu hwangu, nekuti Jesu anonzi akaedzwa pazvose, haana kupomerwa kuba, haana kupomerwa, akatourayiwa, akanga achiparidza rudo. Saka zvinonzi chigamuchirai upenyu hwaJesu. Zvakuitika pamweya manje. Upenyu uhwu huri perfect, kaugamuchira, taakugona kurarama iye zvaakagona zvatinotadza isusu. Nekuti Jesu haana kuonekwa paupombo. Akafambana naMaria Magadharena, hazviri zvifeve izvi, asi akatodzinga madhimoni maari, haana kupomerwa kunzi akakecha. Saka upenyu hwaJesu huri perfect, ndo watinopiwa today. Saka Christianity, religion yaJesu, yakunzi Christianity today, chitendero chaJesu hachipromoti kuti vanhu tadzai tinokuregerai. Chinoti kana wakatadza unoregerwa, asi kana wakuenda pamberi pedu, chienda unorarama upenyu huri perfect. Hauchatarisirwe kutadza. Isusu Christianity yatakapinda yaita kuti mukakusensena uchienda makaraziswa ka kutaza Christianity haisiri iyo yakanyorwa, ndo yatanye yemabhogazi ka. Makapinda yemabhogazi. Makapinda Christianity yemabhogazi. Iri mubhuku. There is a lot of confusion. Kweda hakuna confusion. Ngatiwirirane. Terera. Wamandasa. Confusion haisi. Kweda hakuna confusion. Tatu ukaenda kwawaenda unonzi enda unazvikumusha kwenyu. Waenda uko enda confusion wako uri kumusha pakudzinza kwako chete. Confusion Wamandasa. Ngatiwirirane. Iri kunzwa nebhuku here. Sofa pandaverenga bhuku riratidza kuti tine confusion here. Pandaverenga nemisofa. Mukutiona kuti kana tikatowerenga. Vese vautaura nezvavo. Vese vausingawirana vesa. Vanovhura bhuku iro. Ndozvana but tereka. Vese vausingawirana nawe iwe. Wamandasa. Kwenyu ikoko. Muri kubvuma kuti inini ndakamira parodi chaiyo. Ini muri kubvuma mupodcast ini kuti indauya nechokwadi chaicho chiri right. Aiwa hapana sindabva kwauri aiwa but ndichipi chandataura. Hapana sindabva. Utero bhuku racho pacharo. Handibvume kwari. Akamira ika. But ndiri kuti mukataura kuti bhuku rakakonzera kuti vanhu vauyengane. Indiri kubva ndaverenga bhuku pariri kuparidza rudo. Taura reality iri kuitika munyika. Bhuku ka hazina basa reality iripo Wamandasa. Reality iripo. But tiri kuti vanhu watadza kurarama according to the book. Saka peitwa sei? Saka peitwa sei? Ndoba ndiri kuda kaSparks. Naye Wamandasa. Saka tiri kuti saka ngatiwirirane varume munyaya kuti vana Sparks vari kutaura Jesu. Asi mubvunzo kuti vana Sparks vararama zviri mubhuku here? Saka hatigoni kuchiti kana vakatadza vakati havagoni zviri mubhuku toti bhuku irori. No, bhuku riri right. Nokuti hapana ari kurarama mubhuku racho. Ndopati tiri kuda kaipa mauya kandokwa ndoda kuti ndiwe nini. Saka confusion haisi kukonzwa nebhuku. Because bhuku riri kuti teedza izvi. Usaite kutenda kusina mabasa. Ite kutenda kune mabasa akanaka. Kuti imimi mukanga maona mota. Saka hamugoni kupomera bhuku riri kukudza mararamiro anofanira kuita. Iwo manje mukasangana ane confusion asina mabasa akanaka. Moti aiwa bhuku irori. No, takuinza ndopa wakushingaira kuramba mhopo iri pamusana. Iwo neziso rine mbonje. Ziso rine mbonje. Wakura imwe akuna kuti vanhu vakatadza kurarama zviri mubhuku. Mukodhema nebhuku racho. Asizvo kuti baba wakataura mutemo uri pamba unofanira kuita kuti vana unoenda pana vana 6 wakaita zvese vana vakasiyana 6 kuti baba wacho ndandamudza baba wakataura nguwa inofanira kuuyiwa zvakanaka baba takunzwisisa munobvuma here kuti mukafa kuti mukafa imimi handitika munoita mudzimu pachwana. Alright, munobvuma here kuti kana mukafa imimi mukafa iwewe ndowerenga bhuku kana kuti ndowerenga here bhuku kana kuti unoita tateguru wevazukuru vako. Imimi ndowerenga here bhuku zvarinotaura panyaya yacho. Alright, chanchitika vana vanje kudaiwo nyaya ikai makuendesa yenyu kwenyu mega but makwestions angu anga achisvika ikokoko. But ndenda kuti tipinde hafu but izvozvi zvinoda kuti time yedu tane one hour something and suppose inini ndine zvimwe zvandinoona zvakaita kufanana zvinoitwa muchitendero nezvinoitwa futi pachiwana zvakafanana nezuva rekuzorora
kazuwa saka ndikuti evangelist vanotenda kuti isabata ongo then kuchiwani kutenda kuti chisi ichokwadi saka zvinhu izvi zvakasiyana chii hazvina zvakasiyana bo zvese ndizvokuremekedza vadzimu zvese ya sabata ivo ana Jesu vacho ndovadzimu futi veikoko vadzimu veikoko no. it's okay handika ngatisiye nyaya yesabata ndangoti sabata harisi ukandiserenga bhaibheri asiri vadzimu sabata ndera Jehovha Mwari wako unonzi kuti uchengete nekuti izuva raJehovha Mwari wako. The Sabbath goes direct to the Lord. Also it represents kuti Mwari ndiye musiki. So when we rest on Sabbath day tirongobvuma kuti Mwari ndiye musiki wezvinhu zvose zvatinoona. So hatisingaremedzekedzei wakafa. Ava vari kuremedza Mwari musiki. isisuwo kana titi chisi izuva rekuremekedza nyadenga nevadzimu vese kuti we should rest on that day. Isu wakafa tinovabvisa munyaya tosara tina Mwari chete. Isu tinobvisa wakafa tichisara tina Mwari chete. Asi muchafa chete muchafa imi mugotadza kunosangana ofunga usangana nemuhibhuru kwa hama dzako dziri kuenda kumuhibhuru zvamuri kutaura wamanda zvakafanira kuti aenda kudenga wafa zvanoda kuti ndidiscase nemi zvakafanira kuti kokatsikwa negonyeti nasonita sei ndotanga kudiscasa zvandisingazoti zvichaitika here saka kuti ndikurambirei mota kuti muchazvona bhaibheri rinotsanangura nyaya yewakafa. Usaita kunge bhaibheri haritauri pamusoro pawakafa muparidzi ini ndine mavhesi pakaipa pano muparidzi 9 verse 5 rega ndiwerenge muparidzi 9 verse 5 inoti nekuti wapenyu vanoziva kuti vachazofa. Wapenyu tinoziva kuti tichazofa nekuti wapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva. ivo borakanyepa mirai ndinouya ipapo ndinoda kuti muzouzvaitaura mundokupa imozvitsana nekuti wapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva kunyange nemubayiro havachina nekuti havacharangarira rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvapera hazvo havachina mugove nekusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Saka bhaibheri riri kuti kunonzi kufa kupinda musiteti yekusaziva ndo definition yekufa kwebhaibheri. Kana wafa iwewe iri romwe iyo hauchazivi zviri kuitika pakati paupenyu nderikukuvadza rega ndiende pamwe iri clear yanga isiri misambide tangowerenga zvakanyorwa zvakaita right mapsalm 115 verse 17 zvakanyorwa nevanhu mapsalm 115 akanyorwa naJesu kabhuku akanyorwa nevanhu vakasiyana siyana. Alright ndinoya ipapo mapsalm 115 verse 17 but book has been proven. Ndiri kuti sei mimi vakachenjera so musinganyore zvenyu mira ndikuerengereko vhesi unokuedza kuchenjera pachinhu chokuverenga. Enzwai mapsalm 115 verse 17 na 18 vakafa havarumbidzi Jehovha kunyange ani nani anoburukira muguva asi isu vapenyu tichakudza Jehovha kubva panguva ino kusvika nekusingaperi. Haleluya. Saka bhaibheri rakuti kuti munhu akafa haana mate Mwari. Even imwe wechiwanhu makasvika pakugadzira tsumo inoti seri kweguva hakuna muteuro. Iri kukonfirmwa nevhesi vakafa havachana mate Mwari. Why? Because kana vafa havana chavanoziva. Bhaibheri rinotsanangura wakafa unodzoka kumba here. Mataura shona yakanaka kuti seri kweguva hakuna muteuro. Rega ndingowerenga vhesi icho aiwa imwe ivhesi iyo yawaverenga yokuti seri kweguva hakuna muteuro. Uda kuiramba nekuti yakanyorwa mubhaibheri chete. Ivhesi ndo yakanaka. Ivhesi yakanaka. Yakanaka saka tina akafa havana chavanoziva. Aiwa anzi seri kweguva hakuna muteuro ndiye wataura. Havana mate. Anditika kureva kuti munhu anonamata asi kana afa haachanamata akutonamatwa ndiye. Mirai ko munhu akafa bhozi bhaibheri rinofanira kuramba chisimisa pfungwa bhozi zvanzi akafa azivi akafa anamati ipapo rakanyepa. Alright, it's fine. Wrong. Alright, but inzwai futi apo zvarinotaura muti rakanyepa here muJob 7 verse 9 na 10 sekupera kwegore nekunyangarika kwaro
sezvinoita gore. Handiti tongonomuka makiseni makore ariko. Makiseni senomuka makore akazara uzongona kunze kwachinoita kwanguri makore kusina. Sekupera kwegore nekunyangarika kwazvo kwarinoita. Saizvozvo sezvazvinoita izvo munhu anoburukira muguva haakwirizve, haangadzokere kumba kwake nenzvimbo yake haichamuzivi. Saka upenyu hwakafanana negore kuti uripo ugare waenda. Ndo zvinoita munhu akangopinda muguva haakwirizve kuti adzokere kumba kwake. Anenge ari muguva wakafa. Hawana chaanoziva Job 14 verse 1. Munhu akazvarwa nemukadzi. Mazitaura kare izvo. Ndiri kutaura kuti munhu akafa, mutumbi ndoenda muguva, asi soul yake ine kwainoenda. Ndokwatinoti pachivanhu enda kunyika dzimu. Andimanzwisisa. Spiritual world. No. Nokuti chaenda ichiwano chinodaro spirit. Ichiwano chinodzidzisa kudaro. But teerai mazuva angu asati atsanangurwa so far. Shoko raMwari zvariri Sabata hanzi nebhaibheri panapa Job 14 verse 1. Munhu akazvarwa nemukadzi ana mazuva mashoma asere nekutambudzika. Achabuda soruva ndokusvava, achatiza semumvuri haagari. Teerai verse number 10. Asi munhu anofa akaparara hake. Zviro kwazvo munhu anorega kufema uripiko. Sezvo munhu anovata pasi muguva akasamukazve havangamuki kusvikira denga nenyika zvapera. Havangamutswi pahope dzavo. Saka Bhaibheri rakutaura manje chimiro chokufa. Kufa kwakafanana nezvaunoita kana wapinda muhope. Zvamunoita zvezvo kuti makarara usiku, monzi makiseni mamuka naSparks. Mukoma nezuro takamaisa mbavha pana. Hamuna kuti makamaisa mbavha? Ndandakarara. Mbavha yakabuya pakaita noisi papayadhapa. Tikano munhu akarohwa akaridza kuti handina chandakadzwa, ndandakafa nehope. State iyoyo kuti ndandakafa yekuti hauna chawaiziva chaitika kana uchirohwa, ndo state yaunenge uri kana wakafa. Wanhu vachaimba rufu ukasazvinzoti wauya. Wanhu vachaimba nziva ukanofusirwa muguva. Paronzi nevhesi vanhu vakarara vari muhope dzavo wanozoti saka kune kunonzi kumuka kwawakafa. Mwari uchamutsa wakafa kubva kuhope huru dzavakarara muguva. Saka tine waunoti anomuka sei aora. Ndosaka muchiona Jesu akadhileya kuenda kunomutsa Lazarus. Because Lazarus akanga aora. Jesu akati ndoda kunomutsa Lazarus aora. Hanzi vakatoti hazvichaite nekuti aora zvikanzi mamuisepi. Jesu aida kumutsa Lazarus aora kuti vanhu vazive kuti even waora tichakumutsa kubva ikoko uine nyama yako iri fresh. Jesu akamutsa wakanga wari fresh wakanga wabva kufa, akamutsa naLazarus futi wakanga waora kuti aise assurance kuti even waora nyama yako tinoidzora uchimuka kwakafa. Saka Bhaibheri inopa assurance yekuti wakafa wachamuka. Wese wazhinji wauite mugurora pasi wachamutswa. That's Daniel chapter 12 verse 3. Ibaba muri right. Zvino isisu ku region yedu vakamuka vakawanda. Vamwe vatotaura nedzinza ravo kumba. Wakamutswa nani? Ndati vakafa vakavigwa. Anditi vakatora sezvavaita vakadzoka mwatokurukura nemadzinza avo kumba. No, wawandaza. Terera. Hakuna kuramba chinhu chausingakwanisa kuprove nokuti waverenga munhu. Totora reality iri kumisha kwenyu chaiko kwete kumisha kwangu. Variko vanhu vanotoziva kuti munhu akapondwa. Handiti mumwe anotouya ari spirit yamwe yetsvina iyo manda. Terera mweya yetsvina yemunhu akanganisirwa. Yamwe yetsvina munhu akanganisirwa kana takuverenga bhuku. Chiterera aiwa hatitaura zvekuverenga, toda kutaura reality. Reality iri muna reality wanzwa mascriptures. But reality ndio iri kuitika nhasi mese matiri kugara. But upenyu zvakanyorwa. Hazvina basa upenyu hwakanyorwa. Rikanyora zvisizvo. Vanhu vakararama. Kana rakanyora zvisizvo, kana rakanyora zvekwavo, ndizvekwavo ikoko. Isi zvekuno kwedu. Munhu ngozi chaiyo kuti munhu anomuka ngozi hazvishamisi.
kumunhu omuno muAfrica ukaponda munhu zakuti anokunetsai chete mudzinza menyu anzwa hazvina kuti kudi tikutaura zvekuno kuAfrica hataure zvebhuku iri tikutaura zvinoitika kumadzinza kwedu kumisha kwedu zvevanhu vamuri kukanganisa kutaura imimiso vamwe vachaiterwa nengozi idzodzo naika dzichivarambidza kuita zvinhu zvokumusha kwavo kuti ngozi dzipere muchivanamatisa zvisinganamatwa no wamandaza what we have said panyaya iyi kana pakaita munhu anouraya munhu handitika bhaibheri rinotsanangura nyaya iyoyo tiri kutaura zvinoitika nemunhu anenge afa tikutozvinzwa izvozvo kune vanhu vakapondwa akapondwa nani wamandaza handiti ausingazvida akapondwa nani muona kuti bhuku iri handitika harirambe pfungwa dzekuti kana munhu apondwa handi kana pakaurayiwa munhu hariti hazvina basa ndakutaura imi kuti kana kune vanhu vanorarama mararamiro avanoita havasi kurarama according to this book pandaverenga pesi sofa nemi bhuku iri harisina chariri kunyepera vanhu imi ndimi kuti ipapo rakanyepa ngatipotaure panyaya yekufa kwomunhu bhaibheri kana panourayiwa munhu bhaibheri rinoti chii panyaya iyoyo Genesis 9 verse number 4 asi nyama kana ine upenyu hwayo iro ropa rayo musaidya iyo zviri kwazvo ropa renyu roupenyu hwenyu ndicharitsvaga ndicharitsvaga pazvipenyu zvose ndichatsvaga upenyu hwomunhu paruoko rwomunhu naparuoko rwenyama yomunhu ani anoteura ropa romunhu ropa rake richateurwawo nemunhu nokuti Mwari akaita munhu nemufananidzo wake itori prinsipu yaMwari anouraya nemunhu saka anenge saka maita zvakanaka azouraya munhu handitika auraya wacho achaitwa sei muchivanhu chinzwa izvi ndindoda kuti inini ndopandoda kutoti ndiye nemi imati maita zvakanaka bhozi makuzondawerenga manje zvachiita kunge bhuku iri rinoramba nyaya idzodzo no bhuku harisi kuramba vanokona kutowirira panyaya yacho saka nyaya yeproblem haisi mabhuku ba problem iripo vanhu vasirikuda hadima kutoti maita zvakanaka manje saka sei muchiti pamwe pacho munoti ragona pamwe pacho moda kuti rikada kuenda moda kuti rakada kunyepa harinyepi inyaya yekuti zvariri kuita rinenge razoya pane zvimwe chimunitererai ndagara ndataura kudhara kuti ukaverenga Korani ukaverenga chivanhu ese mabhuku iwo anotaura zvakafanana manzwa here handiti kana ukaverenga kana ana James chaivo vechinyuwani dziri kwedzi kana kuSpain uku so zvinhu zvakaya zvona bhaura wazinzwa kuti vanhu vagarisane zvakanaka manzwa tiri kuti hapana chakaipa kwazi asi dambudziko riri papa nderekuti maririchi mamwe anoti siya kwako uya kwangu no parisofa zvandadzidza nemi ndozvataita aisofa pandadzidza nemi ndiri papodcast ndakuti isiya ichionera aiwa munodaro iye saka kunyepa kana kune vari kudaro vari kutadza handizvo zvinoitwa nebhuku iri rinoti endai munodzidzisa wanhu wanzwe wanoda kusarudza wosarudza handingaimi zviri kwamuri kuti muti nhasi muvhangeri zvamataura izvi nhasi ndamubvira ndakazvinzwa ini zvitondishamisa kuti kune nyaya dzakadaro izvo ndikakuti ndombokoka kuchechi mungaramba kuhere pandinambodai kuti kambokuti munhu waMwari sabata rinouya tomboenda kuchechi mungaramba aiwa izvo handingarambe kana ndikakutiwo chimboya kwangu ndiburitse zviri pauri handirambe kana ndine zviri pandiri ndiburitse zviri pauri inheriti zvausiri kuziya iwe kana pane zviripo wamandazi zvamuri kuona ine handikarambe handikarambe wamandazi but chinoita kuti vanhu vasvike ipapo inyaya yeconviction handiri nekuti patiri kuita zvinhu izvi tiri kuzviita in what maybe also paungazovhara ndisina kuverenga vhesi iri I think it is very important kuna wamandazi aka ndafara kuti makuda kuti tiverenge makati chiverenga kana usina kuverenga munhu wese akaverenga kana asina taura chaakaverengaka because vanoverengaka but they don't analyze things ndizvozvo saka chinzwai manje chinzwai avabvume kuti mune mavhesi anofanira kurambwa imo chinzwai vhesi zvaitaurai first 2 Peter chapter 1 verse 19 ichidzika inoti uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo ramuchaita zvakanaka kana muchiriteerera rakaita semwenje unovhenekera murima kusvikira utonga uchitsvuka nenyama sase ichibudira mwoyo menyu muzive chinhu ichi pakutanga kuti hakuna uprofita hworugwaro urwu hwakauya nekuda kwokududzira kwomunhu
terai, nekuti hakuna uprofita hwakatongoya nekuda kwomunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachinyora vachimutswa naMweya Mutsvene. Uprofita hworugwaro urwu hauna kuuya nekuda kwomunhu. Izvi hazvina kurongwa nemunhu, vanhu vakaronga. ndozviri kutorambwa nebhuku iri. Bhuku iri rinoda kukubatsira, riri kuramba chokwadi chete, riri kuti zivai kuti ndosaka chinzi shoko raMwari. Zvinhu zvazvina kuitwa, ndosaka muri kuona bhuku iri ndo bhuku rega rafamba in all ages, rikaramba richitaura nevanhu in all ages. Bhaibheri harina kutaka kutaura kuverengwa nhasi. Do you know kuti in history of books hakuna bhuku even tambaoka watakaverenga kuchikoro izvi hazisi relevant. Hakuna ndo machiti tambaoka unongomudzidza mukirasi nabhinda uko unongowaita mukirasi, ukangobuda mukirasi kana wakurarama upenyu hwako you never want to refer yourself kuna tambaoka, because mabhuku akanyorwa nevanhu. There are a lot of books, tine mabooks ana people making history, tine matheories akaitwa nevanhu kuchikoro raita na a squared is equals to b squared plus c squared yainzi Pythagoras theorem, but hapana anoramba achitsvaka matheory. Regai ndikupindurei panyaya yamataura yekuti bhuku iri ndoratangwa refu richiverengwa pfuura mabhuku ese, raita mari, raakupa zviwaniso muvanhu, saka rinoramba richingodakada ari gume. Tikuti mabhuku anoprindwa ndati iri manzwaka pasapa kuti vanhu vese vari kurishandisa they are gaining something from it. Tiri kuti kune mabooks aiprindwa achingobhadhariswa mari achitengeswa. Anatambauka tiri kutaura haasi mabhuku aunowana mahara. They are paid, you pay for tambauka kuti uwane, unotobhadhara mari inogona kutodhura kupfuura Bhaibheri. Ndiri kutaura so but tambauka haagoni kupinda, tiri kutaura achitaura nevanhu. Bhuku iri ndo bhuku rega also rinopinda in all cultures, whether muBrazilian, whether muChinese, whether muIndian, whether muZimbabwean. Bhuku iri rine language inokavha every race. Tambauka ukamunyora, ndikanyora bhuku izvozvi rinorambwa nevarungu vachiti nderako. Ndiri kutaura kuti asi Bhaibheri iro bhuku iri harife rakafedha kana kuita sei, nokuti riri kuunza income muvanhu. No, yakapfurikidza vanhu, they are rich because of that book. no. Ndochokwadi. And vari kutorarama, imi mutorarama mari iriso kurarama. I think tofana kuronga part 2 at this one because of time, because pana zvinhu zvakaita seizvi, pana zvinhu zvakawanda zvasara zisingaiti tinoita because pana nyaya dzakaita sekuti dzangada kuti tawe nezvadzo hamentozononga ari mwete, because now tane 2 hours and because of because of vanhu ndanoona umwe wacho anonga asina data tachinti information ndichekwa nawo yese. Saka I think part 2 iri very important because tasiya nyaya dzekuti munhu akafa anoenda kupi pachiwano. Toda kuzvinzwa izvozvo, toda kuzodzwa kuti munhu akafa anoenda kupi kudenga pachitendero, handika. Then toda kuzonzwisisa nyaya dzedenga negehena, toda kuzonzwisisa nyaya dzemanyaradzo machenura, kuti mudzimu wauya mumba wazoita sei, uyezve Bhaibheri rinoti kudii, chiwanhu choti kudii, nyaya dzememorial services aisiyo here chinyaradzo yangoshinjwa zita ipewa yechirungu. Zvinhu zvadaida kuti tese tidiscuss nekuzwisisa, but now kuti tinyatsogare mu 2 hours dzedu dzakanaka, ndichapa ndofunga izvozvi ndapa 1 hour 55 minutes, ndichapa evangelist time kana 10 minutes dzekuti watsanangure nekuraunda up, then ndopa musharukwa 10 minutes dzekuti muraunde up so that vanhu vanyatsonzwisisawo zvangamuchedza kutaura. And I'm sure that this podcast ichadzisawo akawanda. Ndasvika pakunyarara zvokuti ndenda kuziva nyaya dzakutaurwa panapa ndakufana kutodzidzawo tinotenda Mwari zvokuti ndakufana kutodzidzawo. Saka ndisingazivi kuti ndotanga nekupa apa kuti I think mukomanda ndo mukuru chiwapa yawatange. Alright, mukuru munogona kuround up muchitaura henyu nemafans. Kamera yayo ndeipi? I think mukomanda vanozandasa kuti nda kuti kamera yenyu I'm sure ndeirapa papa imo. Then muyatsotara makastasana kamera ndo vanhu vamune muchitarisana nawo motsanangura zvenyu.
itori onere kamene. Tirione. Vanhu veZimbabwe ndawana mukana wokutaura nemunhu anozvitiwo kwaMwari nekuti akaverenga Bhaibheri. Asi munhu wese anoberekwa ariwo kwaMwari anofanira kuraramira ari semabekerwo akaitwa ndewaMwari, aberekwa naamai vake nababa wake. Mwari akatenga aripo kudhara. Saka nyaya yekuzotoramwe kuti uyu atikubhabhatidze, uyu atite zvakadai, uyu aite zvakadai, ini ndinoona kuri kubiswa kune zvekwako kuchiiswa kune zvevamwe. Saka ndiri kuti tanyanya kudzvinyirirwa. Saka maona ndauya kudai kwamuri kuti sevana veZimbabwe ngationekwa tiri kuenda, ngazive zvatiri kuita. Hungu takadzidziswa, hungu zvane vazhinji vanozviparidza vakadaro, asi mashoko nerimwe gore achadzokera kwavo chete. Tatenda. Alright, mashoko makukutu abva kuna Ango Mandaza. Hanzi mukurasiswa. Saka wauya ne hanzi pane time marasiswa. Saka yana time. Saka izvi zvitakupa mukana nenguva kuna Evangelist. Tinotenda Sparks. Also I want to thank Mandaza. It's a privilege. Father, thank you very much. I think also it was with respect, mudoko. Yeah, sure. I think that's very important. I really appreciate that. Thank you for that. I think I appreciate also knowledge yamaunzao kuano. I think it's important because I should provoke a thought. Though tiri kutaura maplatforms vanhu vane pfungwa dzakasiyana, vamwe vanozvigamuchira, vamwe vanoshora, vamwe vanotuka, but intention yange iri kuti vanhu vanzwisise kuti zvitendero izvi ndosaka tisingapinde tese. Zvamuinazvo izvi zvamamuchitaura ndozvinoita kuti tisapinde tese. Zvandinazvo izvi zvanaitaura ndozvinoita kuti musauye. So vanhu vaifanira kungonzwisisa chete kuti ndopanenyayacho kuti tiri kurwa. But of course at the end of the day, Sparks, we are all Zimbabweans. We respect where we come from. History is very important. Kuti nzisoti madzibaba edu airarama sei. It's also important kuti nzisoti Mwari anoti chii muupenyu hwedu. Isaiah anoti ruswa unooma, ruva runosvava, asi shoko raMwari richagara nekusingaperi. Maybe message yandinayo ndeyekuti kuna anonzwa zuva ranhasi, ngaachigara pasi pane zvataurwa otarisa. We pray. I also pray even for Mukoma Mandaza, still wemunamato, kuti Mwari anotaurawo navachiisa conviction. I don't know kuti Mwari achataura nemi after this. Pamangwana ndozomba kuti muvhangeri zvekubhabhatidzwa zvendo zvandaakuda. Chindibhabhatidzaiwo. Pane imwe ng'anga yakabhabhatidzwawo akanga achita zvechiwano, ndiwerenga ipapo ndaakuvhara. Acts chapter 8 verse number 9. Musoro nyaya unoti Simon ng'anga. Zvino kwakuine mumwe murume wainzi Simon akanga ari ng'anga kare paguta iro. Akashamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Vose vaduku nevakuru vakamutevera vachiti munhu uyu ane simba guru ravaMwari. Vakamutevera nokuti akanga avashamisa neung'anga hwake kwenguva huru. Zvino akati azotenda anzwa Firipo achiparidza mashoko oushe hwaMwari nezita raJesu, akabhabhatidzwa navarume nevakadzi. Hallelujah to this. So munamato edu kuti ng'anga dzakabhabhatidzwawo mubhaibheri wemasvikiro vanofanira kubhabhatidzwawo. Pane vamwe mudzimu mukaverenga pana chapter 10. Pane mumwe aripo wemudzimu futi akabhabhatidzwa naPauro. Saka ndikuti of course, you know what, you never know zvinoitwa namweya. But I really appreciate discussion in it. It is very important in Mandaza. What we've done justice. Because nemiwo mawaya maka prisoners in Torah Chiwano. We also plead to those who are going to watch this or who are watching this podcast kuti aisi nyaya yekushorana kana kutukana. Inyaya kuti tinzwise kuti madifferences edu ari papa. I think also Christianity zvandogara ndichitaura. Christianity ndogara ndichitaura Mukoma Mandaza kuti the most confused religion on this planet is Christianity. Ndiyo yega ine confusion. Yeah, that's true. Ndatenga pfungwa yenyu. Ndiyo yega inoti vamwe vanodivisa boots pakuna kuti. Vamwe kusafika, vamwe kuti bada tsvimbo, zura nendibvu. Vamwe kuti hazvina basa kunamata kunamata. Vamwe kuti mabhachi. Vamwe kuti adzi mabhaibheri, vamwe kuti bhaibheri munya.
vamwe kuti nguru haidyiwe, vamwe kuti chekudya hachibisi. Tega tikasangana hatiwirirani, vamwe kuti kutaura nendimi, vamwe kuti ndimi hadzifanira kutaurwa. You see, vamwe kuti muprofita ariko, vamwe kuti muprofita hakusisina. Tine confusion, but confusion yedu haisi kuunzwa nebhuku iri. Dai Christianity tese taitenda aiwa iri kuunzwa nokusiya zvenyu, iri kuunzwa nekuti iri kuunzwa nekuti wana havasida kutenda zviri mubhuku. Ndakuverengerai mukaona matoti kune vanhu vamunosangana navo vanonamata vane mabasa akaipa, but bhuku yati kutenda kwako kunofanira kuine mabasa. Kureva kuti zvatiri kurarama isusu zviri kupesana nezviri mubhuku. Dai Mwari atibatsira nesuwo tinoparidza kuti tigone kupresenta exactly zvakaoma. Ibasa hombe raunenge wapiwa naMwari, mutoro wakakura wokuti umire uchiparidzira vanhu wotadza kurarama. Saka Paul pana Romans 2 anoti iwe unoparidza unoregerei kudzidza, unoti vamwe varege kuba iwe unobirei, unoti vamwe varege kupomba iwe unopomberei. So bhuku iri rinototi vanodzidzisa ngavadzidziwo navo kuitira kuti tirege kusvibisa vhangeri. Dai kwakuine vanhu vararama zviri mubhuku kana nemiwo nhasi dai muri kuchiKristu, but makati matarisa mukaona confusion mukati kana zvakadai umbavha wega wega. So Mwari abatsire chiwanhu, Mwari abatsire chiKristu, Mwari abatsire chiMuslim, kuti kana tisvike patinozoti Mwari wedu mumwe chete tichita zvakafanana tese. So I think ndo challenge yandinounza pakupedzisira Sparks. I also want to applaud brother Sparks. Ndibasa ravari kuita, imimi of course mune zvamunombotukirwawo nevanhu asi munozopawo Mwari mukana. Zvakakosha izvo. Saka tinofara, ramai muchitidedza kana takaona mukana angu mandaza tinogona kugara futi tichitaura. I think zviri very important izvozvo. Mwari akukomborere, aropafadzewo zvamunobata nemaoko, zvamunodyarawo zviropafadzwe nemhuri yenyu kwamunobva kurangariwe. Ndinotenda. Right, aiwa muri Zimbabwe ndotenda, but next episode tukuita, that is tinge tawirirana kuti evangelist wakaparidza shoko chaizvo handiti wakaparidza shoko chaizvo angu mandaza unokwanisa kuzvininipisa vachiti no ndatenda kwabva kwati angu mandaza vakataura chaizvo tichanzwa mvangeri wachiti ndadzokera kuchiwana. You know what? Yes. Ipapo mutaura zvakanaka. Kudzokera kuchivanhu kungangotora ndadzokera kuchivanhu, but vese kuti maKristu vese vanhu unoita chivanhu. Vamwe vacha kuita mapasta chivanhu nekuti nda kuchivanhu futi. Ndo wapira sasa. Pana wamunoziva here? Wow. Chivara. Zvinofuro. Thank you very much nekuona this episode. Uchingoona this episode kusvika kupedzisira kunoku, ndinotenda kuti unowirirana nekuti dzoke futi nepart 2 yekuti nzwisise. Pane zvinhu zvakawanda zvandataura panapa kuti ndachifunga ndichakwanisa kuzvidiscasa zvese nezuva ranhasi, asi tatadza kuzvidiscasa because pane imwe topic inonyanyopisa yacho inova topic yaJesus Christ yazotora time yakati kurei tichitira kuti titsanangurirwe nekunzwisisa. Saka tine zvimwe zvandinazvo nemubvunzo ngendinayo maquestions akawandisa ndida kunzwisisa kuti chii chaizvoita kuti zvitendero izvi zvipokane, tichizvikurukura panapa tichinzwisisa tichitenda kuti vanhu vari kubatsirikana, vanhu vachinzwawo nekukopa manotsi nekutora zvakanaka, because panoitika chinhu chese ndinotenda kuti paine chakanaka nechakashata. Saka zviri kwauri iwewe sedunga munhu kuti uchitore chinhu chakanaka wochienda nacho, wosiya zvakaipa zvichiendawo nekwazvinoenda nako. Saka thank you very much nekuramba muchiona. Don't forget to subscribe this platform because zvakawanda zvatichange tichiuya nazvo, zvakawanda zvatichauya nedzidziso yakasiyana siyana tichauya nazvo, zvakawanda nyaya kumapostori kune zvimwe zviri kwekokoko zvisingatonzwisisa. Ndambotirai kutora nguo tsvuku neunguo chena, ndimboona kuti problem iri papi mese muchipfeka magarments. Zvese zvinotibatsira kuti tidzidze nekuziya zvinhu zvozotibatsira muupenyu. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.